Hello guys. Hello guys. How are you guys? Take guy vamwe share life guys. Take guy vamwe. Into AFW. Hello, madam. Like, I was staying with one guy. I used to get like support from the few friends I used to know, because back home in the Gambia, life was a little bit better with me. And even when I came in South Africa, the first 5 years, I don't want to lie to you, it was a little bit much better. But when COVID came, I lost my job. It's where all the problems started. So for 3 years now, I've been battling. I couldn't get a job. You know, it's not easy. So sometimes I'll go to friends, can I have this borrow? Right now, my debt is almost like 125,000 rand. You may not believe it. There's a Zimbabwean lady who knew me when I was working. So when I get this problem, she's been assisting me. Now we reach a stage where thereby she told me, I cannot help you anymore. Because you, how on earth will you be able to pay 125,000 rands? From where? For 3 years now, I've been gallivanting. I'll keep telling her, I'm going to get a job, I'm going to get a job. But it was my real intention. It's like borrowing. So I reached a stage where thereby she can't afford it anymore. So she also stopped assisting me. That's how now I'm starting to sleep in parks, different places. Sometimes I go to friends. When you stay there for a while, they ask you money, bills you cannot afford. You run away, you go to this other side. It's raining here very heavily, and I'm moving like trying to go search for food. Because there's an area here I land, they give like some food for the homeless. That's why like texting might be a little bit difficult for me. So I will try to get a location where I can stand, and I can text you nicely, ma. Yeah, please sorry about for that. It's raining here very heavily. Murukunzwa here guys, maskera say pane murume uyu andibata. Murume uyu anoti anobva kuGambia. Mugambian. Ari kutsvaga rubatsiro pano. Mamunzwa guys. Murume uyu angaisa maodhi asina tomanzwa iko zvino. Ari kuti mugambian. Ari kuti zvinhu zvakamuomera kwanzita hakuna. Mamumbodipiko naye masi. Mamuri kupi? Mamuri kupi? Muri kuzvinzwa here guys? Nzwai? Hello, madam. Like, I was staying with one guy. I used to get like support from the few friends I used to know, because back home in the Gambia, life was a little bit better with me. And even when I came in South Africa, the first 5 years, I don't want to lie to you, it was a little bit much better. But when COVID came, I lost my job. It's where all the problems started. So for 3 years now, I've been battling. I couldn't get a job. You know, it's not easy. So sometimes I'll go to friends, can I have this borrow? Right now, my debt is almost like 125,000 rand. You may not believe it. There's a Zimbabwean lady who knew me when I was working. So when I get this problem, she's been assisting me. Now we reach a stage where thereby she told me, I cannot help you anymore. Because you, how on earth will you be able to pay 125,000 rands? From where? For 3 years now, I've been gallivanting. I'll keep telling her, I'm going to get a job, I'm going to get a job. But it was my real intention. It's like borrowing. So I reached a stage where thereby she can't afford it anymore. So she also stopped assisting me. That's how now I'm starting to sleep in parks, different places. Sometimes I go to friends. When you stay there for a while, they ask you money, bills you cannot afford. You run away, you go to this other side. It's raining here very heavily, and I'm moving like trying to go search for food. Because there's an area here I land, they give like some food
for the homeless. That's why, like, texting might be a little bit difficult for me. So I will try to get a location where I can stand. Then I can text you nicely, ma. Yeah, please. So, okay, ma. Good evening. How are you? And how is the family? I can also give you a rundown of my little bit of the life history. As I said, originally from the Gambia, before I left for Gambia, I was doing so well. I used to have business there, and I used to have a woman there, married with 2 kids. But when I came in here, 2018, she divorced me. Reasons best known to her. So that first 5 years, as I said, in South Africa, life was so okay. I don't want to lie. I was working, making some money, paying my bills, and even saving some. So 2018, when she divorced me, she took everything, my house, the 2 cars I left behind, even the bank balance. When I say everything is everything, that has gone. So I have to start from scratch, from 2018 going to 2019. So 2019 late, going to 2020, COVID came, which was an international pandemic all over the world, you remember. So I lost my job. So that's where life started getting difficult for me. I don't want to lie to you. So from that time up to now, I'm unable to secure a job. And you also know it's very, very difficult here to get documentation. It's not an easy thing. I tried, I did apply it several times, but still they keep rejecting you. Currently, as I'm even speaking to you, I'm with a temporary visa. I have to go there and check what's my status, whether I'm going to get the permit or not. But the likelihood for you to get is 0%. I don't want to lie. They deliberately refuse if you are not connected. So I've been moving back and forth. I stayed like 1 year in Rustenburg. It was a Gambian whose son got sick. So I was with them for almost a year plus. She did promise me so many things as a medical doctor. So when the son get okay, well, everything is going normal, she decided to put me aside. So I have to run back to Pretoria. But before coming, there was an area I was trying to rent. And after a few months, I couldn't. No, I don't want to lie with the rentals. I even left some of my things in bed. It's like I was locked out. I come this side. This side too, I try to do the same thing, but it's still difficult. I met someone, connect me to somebody. That white lady say 6 months. How on earth for you to be able to pay 6 months when you are not working? Every month you have to pay almost 3.2. Where will I get that? They will ask you for a deposit for another 3,000. So technically that is very hectic for me. If you are working, it's even much easier. And it's difficult to much more if you're not working. So as I said, with the few information I give you, I've been gallivanting for all these reasons easy. So rental here is a problem. When the month ends, you don't pay your rent. I am telling you, you'll be shocked. You will come, you find they lock you out or change your lock. Nothing you can do till you pay their money. So I was saying, the way situation is with me. If I can get like few months of rental for now till I get stabilized and I can see what to do next. Yeah, I'll be very honest with you. It's not easy because January is a tough month in South Africa. People already spend their bonuses for the things. So everyone you approach now will tell you things are tough. People are even looking new places, vice versa. So probably as a start, if I can get like a couple of months rental till I get back on my feet, because I didn't have a chance to speak with you at length. Probably when I call you when you're really less busy, we can talk further. Then we pick it from there, madam. But it's not easy with me. I don't want to lie to you. Yesterday I was in the park and we are in the rainy season. It gets very cold here. Sometimes it can be very hot. It's not easy. So I'll be very glad if you can get back to me, madam. We'll pick it from there. Thank you so much. God bless you. Yake no usati guys sure kana uri foreigner kuri munhu ku foreign land unosangana zvakawanda asi zvekuti ati kwai ndoda few months rent no guys few months rent ndoiwanepi kuti kwai ndoda kutsvaka few months rent kuti ndi stabilize kana ndimiwo guys tinoiwanepi kendi chatombomudaire back de vamwe budhi kana kuti baba amene budhi vekugambia uko kwai kugambia vanobva kugambia kwai vanozani
Famang Dabo. Vanonzi Famang Dabo. Ndeo kuZambia. Ndeo vanodzokera zvo kuZambia baba. Zvaiti vabata kune chikugambia ikoko. Kugambia kudzene kuZambia. Kudzene kuZambia. Kune chamari kuinda kugambia kwacho guys. Kune chamari kugambia. Tuone kuti chingavabatanzira tiketi vaende kumba iyi. Imari kuinda kugambia. Tiwafone takamirira zuva ari murodhi kuinda kumba kubva kubasa. Mirai tiwafonere tiwe. Kuti zvinoita mari kuinda kumusha kwavo. Kama dzokere kumba. Unoda kuramba muSouth Africa unozodi. West Africa. Kana uchigona kumuchengeta uri single lady chida murume. Uchigona une imba yako uchigona kuchengeta budha. Vachitsvaga basa kusvika vaitawo zviri right. Unogona kutozviwanira murume wako. Unogona kutowana murume wako. Kamani kwakadzi mafoni ava isi kupinda. Uwe sini gana kameri nyuki. Foni ava isi kupinda. Isi kupinda. Kana uchizati uri serious uda murume, unogona kumbowa pape kugara. Anomaona vachisota out zvinhu zvavo. Vatadza kuti munhu anotsvaga anogona kukurongeka. Inazenda vaona ndivazivi. Unogona kuvatora, wogara navo mumba mako, uchimirira kuti kana vaitawo mari mogara zvakanaka moirorana. Havana mukadzi amazviwa ukwai mukadzi wakainda kare. Havanozivi kwaari. Mudhayari zeri baba vangatsvage basa. Basa vari kutsvaga blessing zvavari kutaura wani panyaya. Vakabva kuGambia. Vachibva kuGambia life was good. Kutaura kwavaita maaudio. And vakapinda muno first 5 years. Vanga vachenda zviri right. It was life was okay. Then pakauya COVID. Ndo pakabva affecta zvachose. Saka iko zvino pekugara vachanzi ndine zvikwereti zvinoita 127,000. Saka ndoti ndikavata panotisa. Ndoenda apa ndonodai ndopuwa chikafu ndotisa. Ndichingodaro. Nokuti life yacho haina kumira zvakanaka basa harisi kuwanika. Mapepa munomu haasi kubatika. I can marry about 28k. Vauya havo zvaka tiwane 28k. Kwai vunzai ndakasazani booster ipapo. Unoziva kana uchigona kuvashipa vashipe. Julie vanhu vanenge vakadaisa vanozvigarira. Hanzi Kenyatta nduru Gambia madrugs mawa. But munhu akutaura apa handifunga asi pamadrugs uyu. Munhu asi madrugs uyu munhu anotsvaka kurarama uyu. Zvitorere Julie mningi wangu, zvitorere baba vauye ku-UK ugana muchemberesoko. Ndikukuona iva muzora hamude. Linda vaunze vauye nekosi rako shuwa. Vatore baba vauye unondogara zvakanaka. Mundogara zvakadonaka. Chokwa ndo varume vamunongotambisa. Ndo varume vamunongotambisa yenyaya varume ava. Ai ndakakushamwari opa. Usikuti ndikwete mari yerent ndichakupai. Andiona. Ndipei mari yerent ndichakupai opiwa. Obva paoenda apa 5 years ikasvika ikoko. Kai Gambia matsosi avasivesani ndifunguti vose ini. Andifunguti vese matsosi. Nokuchira kuma Nigerians avasivese matsosi. Kune matsotsi kune vasiri. COVID yakanga savanhu guys zvondo usatisi zvababa zvavanotaura izvi. Zvondo usatisi asi kuti ina ndingoni kuti ndingawane mari ma few months then ndingaiwane chandingatogona kuvatsvagira pano mukadzi. Ini ndogona kuvatsvagira mukadzi pano chete. Vona votangira ipapo. Tongovabvunza mubvunzo kuye vamboinde piko yangu kudava vatoseva data. Vagumisira kuonekwa na 7:20. Ndo zvavagumisira kuonekwa. Vatodzima data. Vari kuJoburg huko. Anzona zotisa ke andifungi ameno kwanzi Magambans are lovely people. Kutoona home comment section. I doubt to zwashikere. I doubt vanyukugwa kubva mukuvata mupaki kudai. Mchembereso kutorai murume uyu. Torai murume uyu. Munoziva kuti dzimwe nguva varume vanoya vakadaiswa baba motovavhairira muchivanhingirira ka varume ava motozodemba muchida zvikamba zvenyu zvokuZimbabwe zvikamba zvevarume guys zvikamba zvevarume zviri kuZimbabwe wasvika
vatezuva varume kuzava musiti zvikamba iyi. Okay, asvika. Varume kuZimbabwe ndivo vatakaunganira kuti titaure nezvavo pano nhasi. Varume kuZimbabwe ndivo vatakaunganira pano nhasi. Vese vanhu vari kumujolo huyai. If you jololizing mujolo marriage huyai. Mujolo marriage huyai. Toda kutasa ma-red flags chaiwo ababa mumba chaiwo. Boyfriend ma-red flags chaiwo. Tione zvimupurwa zvekuZimbabwe, zvivarume zvekuZimbabwe zvimupurwa secret socks zvidoingi zvivarume zvekuZimbabwe kushungurudza vakadzi. Zvinoshungurudza izvozvi guys. Ndina mukadzi wokufa uya kuzviuraya nevana vake inyaya yemujoloka, akabva azvimwira poison akabva apa nevana vake. Handisi yangu kuti pfungwa dzakaka amene kuti pfungwa dzakadziwanepi guys kuti anouraya mwana. Andimona kuti anouraya mwana. Amene kuti aiona sei vana vachifa agoyo mukadzi yakagona. Zvimapurwa zvevanhu zvivarume zvekuZimbabwe zvimaroloni mazira kugwadzisa vakadzi zvichinda. Kugwadzisa vakadzi zvichinda moti zvinogwadzisa vakadzi zvinovhira. Zvimupurwa izvozvi zvakaoma. Ngaitimirire uya uyu izvo unaiwa. Haya. Uyai at least ane reasonable reason kai kuti zvinhu zvanga zvaoma. Saka ndaiti rent ndichiti ndichawana basa zvidori nani. Zvimupurwa zvekuZimbabwe zvivarume zvekuZimbabwe zvima secret socks izvo zvana Tulabe Chiludu izvozvi zvivarume zvekuZimbabwe. Kunoti kunyepa here naiwe Tulabe Chiludu. Tongorogwa hedu nazvoko tingagodi izvi zvati takarogwa nazvo. Asi zvimupurwa zvivarume izvi. Vakadzi vari kufa nekuda kwevarume ava. Vakadzi vari kuita zvinhu zvinoshamisa izvo zviri kukanga manyaya yemadhumbe iri kupisa iyi. Kuita entanglement ye3 cho izvo zvichidozvida kuti ninde vakadzi vangu 3 uyu akandirasisa noenda kuno uyuwo akandirasisa noenda vo kuno uyuyu kudozvida. Isu vakadzi ndo patete tichitukana nekurovana pachezvedu tichigwira mipurwa iyoyi. Ndewangu ndiri panyanga. I'll fight for my men. Mipurwa iyoyi ndio yatete tichigwira. Varume vanotitisa vediwe. Varume vanotitisa toda kutarisa ma-red flag evarume kuti akamira sei. Iwe feika. Unozotikiwa na Tulabe Chiludu. Tituka zvedu izvo zvinichanezigwa post naTula yekuti ndataura kuti zvirume zvekuza zvimupuru. Uya muoenda kuno murume wake kuenda kunosara kun'anga kumuprofita. Kunosara kumuprofita murume wake naye moti varume ava. Zvakaoma. Ngaitimirire sisi vatezi vava vauye. Ndimbofanira kupidza simba rashezho wadada kuzondituka. But I couldn't end. Simba rashezho wangaisa. Takungotambira kumujolo. Nyika yakaora. Tisita kuti aiwa baba vasikana kana baba vasikana kana varume munonyanya kuitisa vakadzi pafea chaiko kwai makaisa filter namboisa filter ndakangoisa chi wasikuona papi namboisa filter varume vakunya kuitisa vakadzi vediwe mujolo vanhu vari kufa nemujolonization kudzoko mujolorization wadhumanisa vanhu vari kufa vakadzi vari kufa mukadzi anenge asvika pakuperegwa anenge asvika pakuperegwa mukadzi osvika pakuti nevana ndoindepi apa murume anenge akutsvinyaka kubuda mumba achinda amai mwana anenge awana vematako makuru ava oinda. Asi chandinoziva ndechekudai so guys izvi zvinhu zvazvingotangi ipapo
mared flags anenge atanga kutoitika kudhara guys uchitomaona asi kuti unenge uchiti sorry you guys ndichiri kumbodhila nekafuni kwangu kasaraka animona unenge uchitomaona mared flags uchitomaiginoa handiti zvakafanana ne kana murume azopinda mumba handitika first time kuimbala kunogochwa kuya munoti yesi wadza right vatezuva vawe zvakafanira ipapo vanoti murume uchidanana nemunhu hanzi topi yenyu ya ndosaka binyikiri isabhela ari kuti something chikuitika itop makala maidodiko vatezuva zvisei muchekuti sei shawa changopinda ndaona uri mutaxi ndaona uri muuber yeah I'm coming from work eka ndokugona ndoda kuzama kuvhara kala hanzi kala iri kunetsa kuona ndikikiri kuona kuti mambi comments right tasangana guys tauya panapa zuva nyaya yedu topic yanhasi ndeye wakaiona nyaya yemukadzi ari pazimbabwe akapa vana South Africa Zimbabwe akapa vana poison akabva mapoison naye akafa nenyaya yemurume yes ndakaiposta yep that story yoyo you see do you think iwewe actually kuti murume uyu akatanga kuita zvinhu zvake zvemujole ipapo kana kuti the red flags were there but the woman she was like ignoring those red flags? The red flags are always there from the beginning. The red flags were there before the ignoring rato drama, but the red flags, I'm sure the red flags were there before vatomboita vana vese. But it's not about did she ignore, it's about did she recognize the red flags, because some red flags they become pinkish after wanyengererwa. Some red flags they become pinkish kana zvatsanangurirwa, or after good sex, after watengerwa mota, after vanambuya vapindira, vanapapa god vapindira. Saka dzimwe nguva ma red flags anodilutwa nema situation anenge asisiri red too much. Hello everyone, I see okay. All right, the red yes. flags So are chena aita pink. Put blame. Yeah. Huh? Okay, we are not blaming actually, but we want to talk about red flags, right? Because I believe here, people, those who are married and those who are single and varimumujolo, and as you said, these red flags are always there. Yes. But sometimes zvimwe unotoona izvozvi vanenge vachitoona tichitotaura dai so tichitaura dai sanga chizoti pataura nazuva pataura nameli kwangu zviriko andika but because they are deep in love vari murudo hakuna ninge achida kudi kuzviteerera kana kuzvitarisa kuti mared flags vanomabrush aside koita vari vakadzi vanosvika pakupinda mumba bhuku rouya ndazviziva kuti bhuku richauya koita vanosvika pakutopinda mudheni with the red flags sometimes it's not kuti we are ignoring them, but tine checha chekuti we hope it will change, zvichachinja. Unenge uchifunga handi munhu akakumbura regerero munhu anotombochinja zvemashuwa zve2 minutes but zvobva zvangodzoka futi. Saka ma red flags aya isinyaya yekuti because paita red flag munhu achachinji. Remember, everyone has red flags. You have red flags, Mary. I have red flags, and but it's a question of how much can I take? Because imwe red flag yaunayo inandigoni handikwanisi yangu, but because vamwe vanokwanisa red flag iyoyo. Saka it's a matter of how much can you take. Number one. Number two, women, we hang on to those red flags because we say many want to red flags or munhu achachinja. And it's nguva you choose your situation over the red flag. Ndane vana 4 ndoendepi, ndane chirwere ndoendepi. But you ignore the red flag pakuti this is you choose the better devil, the devil that you know. Than the devil that you know. Devil that I know than kudila nezvinhu zvinyowani. Meli, we are afraid of change. I know. Okay, let's take for instance Zuva Anite. Tese at some point tiri murudo takamboudzwa nevamwe vanhu. Be it ndivabere kicheshayo. Kuti ukona munhu wadanana naye uyu mupurwa waudana nawo. Uyu munhu achoiti we are seeing things tikuona. Antika sezvawataura kuti unotanga wanzi mbama nhasi. Wonzi sorry baby. Woti andazvinzwa mangwana anochinja. Mangwana wonzi chibhakera.
onzi sorry futi ombochinja wiki woti aiwa zvinoitika every relationship justify every relationship inorwiwa inodai so handiti we are here to try and educate each other as vakadzi handika from singlehood to marriage handiti how best can we meet at this time yekuti ma-red flags uri kumaona how can you like kuti ndakutora okay anomaona zvinotangira pa self value yako semunhu right before you worry about another person's red flag pachako iwewe kana une self value une ma-principles ako awagara unawo whether you are married or not married meli pane zvimwe zvinhu zvausingabvumiri muupenyu hwako pachako zvisina mumwe munhu mukati zvototera ushakira akauya akati you be like andicompromise pane zvinhu izvi ndo self value inotangira pa self love ukaita self love you allow yourself to go through some situations. There are some standards you cannot compromise on. So the first thing we need to encourage women, Tese, first is not self-love. Kuzvikoshesa iwewe. Kuti pane mama standards ndine mama principles and you find out inise moon one. That way, when someone else comes and treats you in a certain way, a red flag. Pachako unemtemo yako muupenyu wako nemanamatiro ako zvinotanga pakunamata chako kuti Mwari ndokumbura kuti mundibatire kuchengetedza self value yandinayo because you are your first God, you are your first savior, you are your first lover. Zvinotanga mauri kana iwe ukazvikoshesa ukazvida one refining yourself kana ungoiziva kuti ndine grade 1 education because you love yourself too much and you value yourself. I'm going to go to school and get grade 2 education. Saka kazhinji sevakadzi tineke kuti ndikaroorwa it's all about my husband and my child. You stop growing as zuva. You stop growing yourself, you stop educating yourself, you stop refining yourself. Uri ruva runofana kuramba richidiridzwa pacharo. But tane vana ndakuda kutangosa vana vangu first. Tane varume imba yati murume atisi kuramba kuti tera murume chengeta vana but pachako you pay yourself first. Ukabata that method, pay yourself first in everything so that when you're operating on a full concentrated level hapana nokujairira because you have paid yourself, but we are operating on a half food cup where vana murume zvese ndikuitira vanhu. Saka iwewe wacho paunozojairirwa hauna simba neself love yokuzvidefenda because you are busy taking care of other people before yourself. Okay, if you are busy taking care of, we are now talking of vananenge vari marriage vane vana vanedi. We also have single ladies. Like yes, let me no. Single ladies vane black text me, vane ma siblings, vane ma friends. This okay, is hold not on, going to married women. It's going to all women. Let me give an example of a single. Let me talk of you. Tongoti wewe so antika waita munhu wako anditika unenge uchitoziva uchitoona apa sometimes red flag iripo zuva pane pambo kutoignore and this person is not like ari kuedha more value kana ti more money in your pocket antika but wakangopinda murudo urimo. You see the red flags and you ignore them. And why sevakadzi vari single? Why? Because I see that happens most of the times, even kuvakadzi very educated, even kuvakadzi vane mari chaivo. Handika tomu anotouya asina kana tendency yemugumbo agoya kuzoshandisa ma-red flags kumunhu uyu kumukadzi uyu mari iri yemukadzi yeye agoramba akati tuzurungu kudai. So what causes that? Value yandiri kutaura kuti munhu azvi anenge asingazvikoshese. If you understand the term yekuti self value mumwe munhu anoya asina chaanacho you've got everything zvaunazvo handitika but because munhu wava take care of another person iwewe hauchazvikoshesi like self esteem kana une low self esteem because unogona kudrive benzi une low self esteem. Thank you pretty Charlie at desperation inokonzerwa no low self esteem. Kana iwe usina confidence mauri yourself unogona kuita zvimwe zvinhu uchilowa ma standards ako.
kana une loss kana une confidence rinobva pai pakuzvida pakuzvikoshesa ndopanotangira masports ese whether you are married or you are single. Self esteem yako yakakosha. Saka vakadzi vakawanda thank you case vakadzi vakawanda vanozo ignore ma red flag because iye haana self esteem pachake. Saka red flag yekutanga ndeyekuti maybe uri kuona kuti munhu anogona kundikuwadzisa kana kuti munhu anogona kundihurira but because iwe uri kufunga kuti hapana mumwe murume achakuda woramba wakagara waignore red flag and uyu munhu uyu anogona kundirova uyu but because maybe wajaira kurohwa wakakura uchingorohwa you are told that you are nothing saka you think you deserve it. Zvakawanda vakadzi vakawanda we think we deserve what's happening to us. Ndikarohwa maybe I deserve it, maybe ndahurirwa maybe I deserve it. Kana usina self esteem zvinokonzera desperation. Saka right now kana ndakatarisa mukadzi uyu azozviuraya nevana tikada kudzika kuti zvakabva kupika unoona kuti nyaya yakatanga before the children but she was just ignoring because anga asina self esteem. Pamaiudzwa kunzi unoendepi nevana 4 mvana yakaita sei hauna kunaka you are ugly and then believer uri dofo believer hapana murume achakuda believer wakapusa believer zvinokuvadza self esteem. Saka before you even ignore my red flags zvakanaka kuzvifuridza iwe pachako and whenever you see a red flag chazvakashatira ndechekudai so men change their victims they don't change their behavior. They don't change their behavior, they change their victims. Saka first time yaunotanga kuona red flag and ukaignore wose vamwe venyu takawanda pana but nema red flag tuenda takaignore and ungoti ndagara ndinongoignore. Just because you spent a long time making a mistake does not mean you must continue making it. Ndakatoporonga kudhara saka zvakangofanana zvinokudya spirit yako izvozvo. Just because you spent a long time making a mistake does not mean you must continue making it. Just because you suffered together does not mean you must die together. Ndakaishingirira imba yangu iyi. I put a lot into this marriage. Ndini ndakadidi. I'm working so hard on my marriage. That just because you suffered together. I'm fighting for my men. Yeah. Marriage yangu. I put a lot of work and time in this marriage, right? Wakubatirira to a dead baby, ukubatirira to a toxic situation in the name of a long time. Just because you suffered together does not mean you're going to die together. Mashoko ekuti hakuna munhu wemunhu ka anorwadza meli asirega ndikudze chinwani. Ichokwadi. Vakadzi hakuna munhu wemunhu. Promota murume wangu, ndoda kupromota ndofuridza murume wangu. Kana murume yazobudirira akuona vamwe vasikana panze apo. Ndimi munozogumisira vana I made you. I made you. Zvinotangira pakuti everything you have you invest in another person. Ndoshanda kuti 2024 pay yourself first. Ukawana chawawana utange kumanya kunopa mumwe munhu. Be selfish. Whether it's a husband, whether it's a friend, whether it's what. Pay yourself first. Because I sacrificed. I sacrificed mari yangu, I sacrificed kuchikoro kwangu kuti ndikufuridzire iwewe andika. Once ukadaro munhu iyeye you don't own that, they don't owe you kuti nokuti wakasacrifice. And those are vanhu akuna munhu wemunhu kuti I own you, I made you. I made you inobva pakuti you sacrificed your standards for another person. Now chizvibvunza nhasi mudikana akateerera kuti can that person do the same favor for you? No. No. For instance, we take a man. Ukafa nhasi wewe. Your husband or your boyfriend next week anati parufuru wako anenge akutochonya mumwe the next victim ipapo. But iwewe ukafirwa nhasi hanzi gore wakapfeka zveblack here ugozodii rimwe gore handi unoona. So normally men they don't make sacrifices for us. It's us vakadzi always who are sacrificing a lot of things for them but they don't return the favor. Handika chavanogona ivo is to inflict pain on us and if they see us in pain varume vanekameka kufara kavanako so kuti munhu ndikumugona so hamene zvingori mavari so comment section ibatsireiwo kana tesisimeli vachiti hameno zvingori mavari hameno zvingori mavari kana muchizviziva kuti zvii nyorai mu comment section chizive
kuti because ukambona zuva kana let's say wakonana nemune boyfriend awo nemurume wako ukamuchemera achona kudai ano hwako hwakuti ya zvakabhadhara munhu achema adai, but never will you see a man crying for you. Kashoma maybe 1%. They don't. It's not kuti men are bad people. Men they're not bad people, but mindset yavo. They are bad people. They are bad. Mentality yekunzi the man is the head of the house, and pressure yekunzi ndiwe king of the house, and the mukadzi you must be submissive, unofana kusupporta woteerera murume wako. Ndo panotanga ego ipapo yekungoti murume is already big headed kuti ndini, you support me, you listen to me, yeah me. Now mukadzi akapinda achiti baba vati zvatochinja zvatodaiso ma skills atochinja kudaiso. Saka mentality yoyo inobva pakunzi baba vemusha ndiwe baba vemusha, and everything that you do you report to me. Zviri kuitika pano pamusha is glorify me. Mukadzi akaroorwa anogona kutomira kuenda kubasa, mukadzi akaroorwa anogona kutomira kuenda kuchikoro, anogona kutokata masingle friends ake. Murume akaroora haachinji mafriends ake, haachinji kuenda kubhawa, he doesn't lose himself. But with women we become mothers, we become housewives, we lose ourselves kuti tisave murume. Makambomonepi murume anosema friends ake noti aroora? Asi mukadzi don't leave your friends. Exactly. I don't want you to wear a mini skirt. I don't want you to wear a short. Guys, listen. The agenda of this life, this is 2024. Achangotanga is to come here and empower vakadzi. Nokuti we are at a very highest disadvantage. Is vakadzi. We allow everything that we go through these men to do on us. We allow them to toss us left, right, and center. Hanmona, Tonzi, usafika ichi. Hadidini ngipano narcissistic behavior. Tichizviona, tichibvumira because anoti ndini gumbo rinorira pano nderangu, ndini baba vepano. Saka 2024 uno tikuya tichiti varume motosunga dzosimba, motopfeka majombo mosunga. Nokuti zvinhu zvakachinja 2024 uno. Tinodzidzisa vakadzi ava kuti vazive unhu hwenyu hwamunofamba makaviga kati makumba apo. Mary, chero vakaziva vakadzi vazvibatsiri kuti uzive unhu hwemurume wako usina solution. Self-empowerment, kana chiti self-empowerment, whether you need to further your education, kana uchira uchaba mari uchisa paside, kana uchira uchatanga business, kana do something chekuti chero baba vakati ibva pano unonyatso modela uchisumuka uchienda. Chiri kunetsa muupenyu hwedu ndechekuti hatina pekutangira. Saka I will hang on to this toxic man. Nokuti inini handina pekutangira, handina changu chandakabata. Chese chandinowana ndopana, chese chandinowana ndoisa mumba, chese chandinowana ndopamurume. Saka zvikanzi dzasungwa chaputika panapa, I don't have a backup. Ndotanga kupi naye vedwe ndachembera kudai so ndakutongofira. Meli ndikakudza, why do you think our mothers, do you know that our mothers are on high blood pressure pills right now? Sugar dzana mai vedu vana mai vedu varwere ve BP. Why? They were not empowered kuti vabude muma relationship. Saka ndiana na mai vasina BP muma comment section. Ndiana na mai asina vana mai vedu vanomwa mapiritsi BP. Why? Chii chiri kukonzera BP? Munhu anenga nevana vakaenda kuchikoro nedzimba dzakaextendwa. Why mai ava neBP maya? Iri kubva kupi BP? Hakuna vakamborara nenzara ivi. Avasadamborara nenzara. Vanoshanda vanogodiva but vane maBP. Why? Empowerment papasina. Saka she had to put up with the bullshit. Angasina plan. But isusu vana vacho takuona manje kuti if you hang on to a toxic man, unoita BP. So how do you live? We live in a world where you can educate yourself, you can empower yourself. Wotopabva zvakanaka. Kudhara papa sina chikoro, vana mai vedu vangasingaendi kuchikoro ka. Vana mbuya vedu vaita vana 12, 18 angasingaendi kuchikoro. Vana mai vedu vakazoita mapurisa, but still they were toxic because upenyu hwaidzvanyirira vanhukadzi. Iko zvino tamuira ye upenyu vakadzi number 1 nyika dzese. Now women vari pa number 1. The
law protects women. UK kana chero ndakambona continent UK, Europe, UK, if you want to see the strength of the law, mess with a woman. To South Africa, if you want to see the strength of the law, kuno ku Canada, mess with a woman. Maybe ku Zimbabwe, mapurisa anongonza a 20 mdara, ndedze mumba. Zimbabwe yakora zvewe zuva. System yedu yakaora because vanhu vakarovana pambaka mupurisa anosvika onzi 50 ataurana. Saka we also need to look at kuma authorities kuti vanhu vemutemo munoti munochengeta vanhukadzi asi mumaofficers akadedzwa kuti paita domestic munonzi tauriranai mupurisa opiwa 20 asi ndatuita mastitch handiti. Saka but kunoku you mess with a woman vanozoti questions munhu atoiswa ngonjo kudhara. Saka ndinoita confidence yekuti zvoni ndopabuda apa noti kumba ndikapinda mutsekwendeka chero ndikadaidza mai vangu vanoti shingirira imba yako, ndikadaidza papa vanoti is the devil tauya zonamatira imba yenyu, ndikadaidza mapurisa vanonzi 50. Saka ndoita sei? Help comes from you. There's no one coming to save you. It's you are your own savior, not the police, not papa, not your parents. Munoziva kuti maparents enyu anoti chii? Shingirira imba ndozvadzinoita dzimba, ndozvinozikana namai vako because vakakurowa vachirohwa, saka vanoti ndozvazvi, it's natural to her. Handiti kumapostori zvinonzi muri kuroyiwa namatai, kumapurisa wese vangani vakauraya vakadzi vari kungofamba. So who's going to help you? You. No one. You are going to help you. So what do? You arm yourself. When you arm yourself, red flag rikauya uwango. Mainly red flag parakayamba mako wakangori ignore kati ndoshingirira kati wakasimudza musoro. Akasimudza musoro. Why? You are empowered. Hey, I'm empowered. Yes. Saka nyaya tiri kutaura red flag ikai. Akawanda red flag. Tikati nyorai red flag papa meli comments achienda 1 million comments ne red flag. So what you must do. The question is what red flags, guys. Timboona tumunomaziva here. Nyorai red flags. Nasi mukudzidziswa navatezwa. Vatezwa vari kudzidzisa nyorai red flags. Timboona tumunoziva zvekutaurwa nezvazvo apa. Imi kubva kuvarume. Varume ndikona nyorai red flags yevakadzi tione. What's your biggest red flag, Pamfes? The biggest one. Controlling. Yes. That's a red flag. Controlling. It's a very, very big one. I don't like ninky friend this red flag. Inini my biggest red flag is shamwari dzako andidivani. Akuti wewe usaite shamwari. Iye anoti andidivani. Saka iye kana asingadivani iwe uchaita sei? Newe vanhu vanoona vanokuonesa noti unenge wakaputirwa. Saka ukaita shamwari dzinokuvhura meso kuti iwe apa hanzi naTeresa salary kuna baba, hanzi naBarbara Mbizo controlling. Kurohwa chaiko is a red flag. Yes. Kuudzwa mumba kunzi kana wabika huku chijande changu, it's a red flag. Penga ndeita sei futi. Hanzi kutarisirwa pasi, kutarisirwa pasi, kuudzwa wakashata, wakafutisa, wakaonda. Kuudzwa kunzi enda kujim. Uri dofo, haunzwisisi, une hasha. Kana kuti iwe une nyaya yako, yes, the most common one. Iwe une nyaya yako, murume uyatadza. And for some reason, mu argument imomo yatenderedzwa wakuti unge ndione mhosva. Wakuti sorry, asi ari iye akanganisa. Wakangozvita me. Of course. Uningwa for the sake of peace. Same kazuti peace yango mumba. But whose peace? Whose peace? My peace. Do you have peace for what enderedzerwa nyaya? Really? Unozati zuva nyaya ikauya mba chinzi wakadai ikaramba ichitaugwa mumba even uchizati hauna kuita nyaya unopedzisira wati ngaipere
kuti uwane chipere kwauri unopedzisa waita sori yachona kuti uwane pisi yako because zvinenge zvichingotaurwa handii chaanenge achida iye kunzi kuda kushifta blame kuti ubvume chausina kuita unopedzisa sometimes kazhinji kacho vakadzi tinobvuma zvatisingazivi kuti zvingopera. Pane uyu Ellen chasima uyu Hilton asiri yokutaurisa nezirero ukuthi chi Ellen is tanga kutarisa macomments Ellen. But anyway, reverse psychology is another red flag. Ramba uchimtaza macomments mara ambombo ari kungokanda mabhomba asiri kunzwisisika bvunza comment section kuti Ellen ari kubehave sei. hanzi magaro havake musha asanongodiwa zvawo pamunhu ko magaro anopinda papapa alright rega tinde nenyaya yacho tichaona rega tione with the reverse psychology ndo number 1 yekuti ndione kuzogumisira wako sekunonzi ndiori wrong kana kuti munhu anogona kukuchita akuchita obva wakumubvunza kuti wakachitirei obva ati I'm cheating because I'm being disrespected in this house. Who is disrespecting him? You. I feel belittled. Wakandidai ndosaka ndahura. Waona kuti yatosarira kwauri kukandirwa blame asi in reverse psychology and vakadzi vakawanda tinayo yoyo vedu tinogara tichiitirwa reverse plus temper hasha dzimwe dzisina control. So yes, even silent game hasha silent kuti iwono nditange kutaura neni kana akangoti kungoti quintis iwono chapa utanga muti madiko inda kunyarira like really acting up ko vaya varume vari too friendly nevakadzi chingonzi I'm just a friendly guy. But you cannot have a friendly guy. You can't have a friendly guy. Yes. They're just my friends, my female friends. Nah, they're just my friends. As you catch a male friend, of course. As my friends, kungova friendly nemunhu wese so. Unozati varume vari friendly nemunhu wese vari dangerous. Very dangerous. Very dangerous. And imwe yacho futi pane ma red flags ekuti hama anotenderedza hama dzako kusvika dzakupandukira iwewe. That's a red flag. Red flag. Vangani venyu vakakonaniswa nehama dzavo pamusana pemurume. Hamusi kutaudza nehama dzako iwewe da uku kuonotaura makuwa odzoka nezveuku kuya okuudza oenda kuoneswa kuti akapindira zvakati. Chimwe chinhu shanje. Saka mai ava, do you know the full story of this lady akaisira vana poison akamwa? No. Do you know it? I think it has something to do with the men cheated. But in the comment section, I read half of it, but it has something to do with the men cheating. So what do you do when you find out kuti murume ukuzona zviuraya angaenderera murume? Angaenderera kanenge kasiri kekutanga kubatwa. Hanzi murume anodiwa nehama dzako dzose. Murume anodiwa nehama dzako dzose. Murume ari very nice to you pamberi pevanhu. Asi mumba is cold. Pavanhu anokuvhurira door. A guy okuti mumba machona imomo the wife is the one every time to initiate for sex. Always. Pane kwari kudya. Pane hakuna. Kuti mukadzi ndiye anoti ari kutokumbira. Ende kunyimwa bonde mumba futi is a flag. It's a red flag. Varume vanoda bonde meli. Varume vanoda bonde zvisingaiti. But it's a red flag kana murume akakunyima bonde. Because vanenge vachiti they use it as punishment. If you behave well, ukadzidza kunditeerera, then I'm going to give it to you. Or pane kwari kutodya chete. Anenge achitodla. Just because asi vari kuvarume vakadaroka vekuti mukadzi ndiye anofanirwa every day otherwise anosvika akafuratira anenge achiriwa nepi. Dzimwe nguva varume vakaita stress bonde rinonetsa kubata handinoziva. Kana ukainvestigate kuti why asiri kuda bonde because dzimwe nguva kana mari dzisiri kutamba ane stress kubasa bonde rinonetsa kubuda. But kana if you rule that out wobva ngoti
ari kungoramba hake because haana maproblems ezvikudaro munhu pane kwaari kudya. Because pane time yandakatombofunga kuti vamwe vamuhusband vangu so kuti hapane kwaari kudya kowani munhu anga nestress dzekubasa dzelife yake dzechi paya kuzodzoka ega ko zvikanzi hazvende ndichifunga saka kufunga ndedzimwe nguva it depends you have to investigate. Saka now what happens in situations yekuti mukadzi anosvika paextend yekuuraya vana ka is lack of support. Haana kungomuka angouraya vana. Depression inokonzerwa nekusataura. Many semaZimbabweans, we are letting ourselves down as women. Zvinonetsa kuzotaura nhamo dzangu noti ndinotya kuti nyaya dzangu dzinozonzwikwa kunext door. We are afraid to confide in someone because once karone problem taura. Ndikaenda kuna friend vangu kuti nditaura maproblems angu ari kundinetsa. Ndinonzwa maproblems anga akutaurwa kuma streets. Saka as Zimbabwean, as we need to encourage that shavire makuhwa riri kuuraya shamwari dzedu. Our friends are afraid of confiding in us. Vari kutya kutaura nesu zviri pamwoyo nokuti nyaya dzangu zozonzi. Vanhu handidi kuti vanhu vazive. Ne-fake life. Nekuda kupretenda kuti I'm happily married. Saka unotsvira mukati nezvinhu zvaunofanira kunge uchitaura. Saka kutsvira mukati kunokonzera depression. Everybody sees you as a happy family. Kufira kunzi misisi. Saka kunzi tiri happy family and everyone is envying you. Couples aya unoona kuti kuchechi vanenge vachiombererwa maoko. Mumhuri chaimo pamabiko emhuri vanenge vachinzi that couple. Saka that couple vamwe vakadzi they are addicted to the picture perfect couple to the point of I got a problem. I don't want people to see me weak. I don't want people to see me cry. Saka anochira mukati. Ozo tambo kanyowani. Ozo ngorowa nezikusurprise. Kunzi kwanzi murume wako ane vana vakati kwakati. Chimwe chinhu chinouraya vakadzi ndechekuti kunyadziswa pamberi pevanhu. Mele unozati murume wangu akandihurira tiri 2 panapa. Handiti. Ndoita find out kuti ari kudanana nemukadzi wekuBrazil uko. Handikuri dzindanyanya hondo yacho haina hainyanyi kuti amukurumbira dani ukanzwa kuti murume wako akanyenga Clara pasera wodyira mudanga right. Murume wangu akadyira mudanga ende vanhu vari mudanga vari kutoziva kuti murume wangu zvinorwadza meni compared kuti murume wangu azoenda kubhawa akasangana nechimusikana chekuBrazil uko vakarovana ndobva ndazongowana mameseji mufoni. I can forgive that but iye muzasi inonyadzisa. Saka zvinorwadza kuzoenda kuna Mary ndeti nai Mary ndine problem apo Mary nditi perfect couple. Saka depression ndonezogumisa kuti vanhu vazviurayi. So my red flags guys you always have red flags. Your person will always have red flags. You are always going to be abused, dear women. You are always going to abuse other people. Abuse is everywhere. Your children are going to abuse you. Your boss is going to abuse you. Your government is going to abuse you. The thing is, how do you cope? My red flags are going to come. Pane mamwe asata auya achiakupai. Pane mama red flags achiakupai. Amire kuuya. But usiye munhu nokuti ane ma red flags. Munhu wese ane ma red flags. It's a matter of can you cope? Okay, that red flag. Anzi, read this comment here that I'm going to pin. Yabakuna Tawanda. Hansi, how a man treats you when he's upset is everything. Yes? No. And how a man treats other people when he's upset, that's a red flag. Hansi, keeping up appearances. Hansi, let me tell you the truth of our days. Don't invest in basa, marriage, love. Just be what? Just be on moderate space. Marriage and abasa chingotsvaga companionship. That's what he's saying. In other words, we must not invest in the marriage like ngatingweta moderate pace like Mweaya. So now this is a guy, Zua. This is a married man, yeah, who is saying this on live. Yes. Don't invest in a marriage. Just do it in a moderate pace. And the wife, let's say probably she's looking. What do you think will come into your mind? He's right. To a certain extent.
Just because it's marriage doesn't mean you must invest in it. Some investment is bad. Saka, because it's marriage does not automatically qualify to be invested in. Yes, it's effort. It's effort. Effort. How are you, Gogo? Yeah, Mgazi. Right. Just because it's a marriage, it doesn't mean it doesn't automatically qualify to be invested in. Of course. Marriage, I need to withdraw my investment. But there is a $1 million question, Auntie. In a marriage, if you're not investing in your marriage, what are you doing there? What's the point of you getting married then? Can I questions investment in a marriage? Whatever marriage before marriage, you can step back. This is the guy who said this is already in a marriage, right? Yes, if you are in a marriage, this question is this one does not apply to you. Don't invest in a marriage. You are already in it. The one that already, are not yet married. The guy Tawanda is already married, and Arkuti don't invest in marriage. Yes. If the wife is looking right now, what do you think will come into your mind? She will now know. She will now know, boo, and it's up to her to decide. Remember, what are you investing in the marriage? Time, your money, your age, your youth. So in other words, let me just say in a nutshell, kuti murume, this was coming from a man, murume atauraizvi, meaning to say kuti varume vakawanda ngatingotore kuti ndopfungwa dzavanadzo kuti sisi tiri marriage but we are not investing tingofamba oneka pesi yakaya ndosaka vachigona hura ndosaka vachigona because havasi kuinvesta marriage varongofamba nekapesi kavo. So Letu, pane comment Letu, I invest in my marriage. I cultivate it. And I also do so willingly. Remember, Letu, let me make the record straight. Not all marriages are bad. We are talking about bad marriages. Yes. A good marriage, we don't even talk about it because it is good. Tinogona kufuridza, tinogona kuti amwe life. How do you keep a good marriage good? Nasi life ya nasa isema good marriages. Because ukafunga like that, you think kuti takavenga marriage. Do you understand? So you cultivating in your marriage is good. But today we are talking about red flags. Red flags meaning zvato shataka. Tikutaura nezvemukadzi akazviuraya akauraya vana vake. Yes. So you can't talk about good marriage. No. Keep your good marriage. Get off your high horse. Utaure ground. So where you invest, congratulations to you. But right now we are dealing with women with troubled marriages. So don't come and flaunt your good marriage here unless you've got advice. But we're talking about toxic marriages. And not all marriages are the same lady. And not all marriages. Not all marriages. I get your point. Yes, that's your opinion, but you must be emotionally intelligent sometimes. There's no reason for you to bring out my marriage is good and I invest in it. Yeah, true. What? Okay. Why is it that your marriage is good? She told all my points. How is that your marriage is good? Let you go. We have sent that request. Let me add you. Let me add you. Let you. Then kutauye kuzofaira nemarriage yake. Atisi kuti ma marriage yakashata guys. But tiri kuti some marriages are toxic. Right? Tichiudzai we mimi muri ma good marriages. Muri kuzvamisa sei? Kuti tiwine. Right. Hello dear. Hello Netsai. Ndakida kungotaura kuna Asha Zuva kuti don't preach a lot usina murume uri kunzwa Zuva zvandikutaura Zuva talk don't preach a lot usina murume. It would rather be better for anasisi melava vataure nokuti vane experience. As for you Zuva, just speak because it's like you are entitled
at any woman kuti do this, do that. Pinda mushoes dzasismeli vari murume vane murume vakagara murelationship yakawanda then ozotaura hakuna kudzidzisa vanhu meudza munhu uyu manyu aiwa ndikutokutaura une murume wangu iwewe mamwei nhasi nainetsai mutazati mambo anoda kuudza mirai iwe zuva don't preach. No. Do you know Zuva? Do you know her? Do you know her history? Do you know anything about Zuva? Saka usaudzire vanhu. You understand? We don't know your history. We don't know about you, and you don't know about people. So don't come here and preach about it. She's insulting me. I refuse to be insulted. I'm a guest here. Guys, mind you, Zuva was also in a marriage, right? For years. Zuva was in the marriage. Akaso decided ndakubuda mu marriage. Antika Ega, after I decided now marriage, Ega, you know the story now. She told you. So she's trying to tell us, oh, Shaka Buddha, Shaka Ona, Ne Shaka did the Abuda. There's nothing wrong with that. This one, my teacher, Atina Kuto Movera, Aka, my cancel, I'm not a canceller, but she told me that, but you want to know room. I'm not canceller. Thank you for dropping. I refuse to be insulted by a person who's missing from me. You are not going to voice, Kutivaka Mira. No, it's okay. I understand. She has no right to speak on Zuva. I know she's Munarkuma. You want to go and go to Munarkuma, but it's fine anyway. She's the same caller that we were with yesterday. Baba is Roba 3 we watch. That's very disrespectful. No, Arkuma. Another chance at Nkirigush. Dear Munanem Soro, what in on the platform. Another chance. No, I'm edging Letuna now. I'm edging Letunga. I say request. Last caller. I hope you heal. Last caller. I hope you heal. You need depression. Hi, Letu. How are you? Musha Muribo. Bojo good. I think you guys misunderstood me, but the misinterpreters are chose. Comment yangu pandainyora andinombonyora kuti I'm in a good marriage. I never said that. I said I invest. The moment someone says I not to invest a marriage, it means marriage yoyo inesha inotoleka at some point. Asiwo unozoita say unozokomerera kuti zviite straight. So I want to make that clear. I'm not coming here to flaunt my marriage. It's not a perfect marriage. It's just like any other marriage. Nema problems. Having said that, so tell us where I was secret. What's your secret? Abana secret. I got married very late. Yes. I got married quite late in life. I got married at 38. And then mashure meso mdaitonyiswa nemujolo zvekutodaro because naimi sama red flags amuri kutaura iwaya taisa matarisa kautaimaona. So I wanted to say panyaya red flags iyo tatombosvika kumarriage looking back at all my relationships. Ndaipinda murelationship nditori panegative already in the sense yekuti I will give a practical example. Inini, I'm naturally, all my life I've been big. I've been a big person, body-wise. Yeah, I'm plus size. Kuvira nekuvira upenyu wangu wese. So, jaizoiti. Ndakakudarika nekure zuva. Saka every time pandapinda relationship, inini wacho self-esteem yangu was so low, was down there. Ndaitoona senge munhu andikupinda naye relationship ari kunditira favor. Atondinyenga zvake. Ndatonyengwa zvangu, you know. Ndatongodiwa zvangu ndakangodai so, you know. So, as a result, watogara wazviisa pastage yekuti
chero munhu akazouya akakudzikisira you tend to you see it kuti iyi red flag but what but ndingaite sei manje ndodii ndikada kuita chinya panapa ndikada kuramwa ndoenda kuenda ndichamuwanepi mumwe achandida ndakadai so the better part of my youth was spent in relationships like this zvekuti ndakazopedzisira yato natural occurrence yekuti munhu aingokuitira yese wongozvitarisa kusaidi kuti as long as angofuma achitondifonera makuseni everything is fine ndichiri I'm still within the mujolo but the minimum affection exactly kapisi kandaona ikako kadiki ikako katoribo waona auya katondinyenga ndakati ndakaitirwa zvakanaka hapana kwandingamboende so I got into so many relationships ndichingodaro and zvinokudamaja over time zvinotokudamaja kuti unopedzisira wakutoita sei wakutozvibhiliva zvekuti izvezvi as I am right now murume wangu anogara chinditi gugu you need to go to therapy every other time because pandakazosangana fast forward to when I met my now husband ndakasangana naye online izvo zvekudiaspora kuti hakuna kuti kwanzi ndikuenda kwamereki kana kuti chikwanja zonzi psipsi ende kunoko hava kunyenge murodhi hazvitomboiti it's either matosangana online kana kuti pane wakuhukai up we met online my husband Facebook dating. I got there the first day I got there, he sent me a message. Hi. And then ndakaisa mapicture yangu ari honestly papo ndakanyatsonya history dzangu nechi pa profile pangu zvokuti munhu aingoverenga achingoona achitongoita decision. Ndobva andisendera message hai tamhoresana paya. He was 65 kilometers from me. Akati handa kufarira. I like what I see. Immediately ndichiverenga message iyoyo I concluded kuti this guy I think mapicture angu anaonyatsomaona I don't think arikunyatsoona mapicture. How can someone just see me auto decide kuti zvoni ndakutononyenga munhu uyu ndamuda ndikati I think we should meet ndakadaro because ndakutofila kuti ndakufanira kutoisa this war immediately because haangamboya andifarira nezvandiri ndobva atonditi ndakuona mangwana ndogona kuyazogona ndapedza basa ndikati alright mangwana ayaya amba atondifonera ndakuya ndobva auya sisimeli ndaigara mu7th floor ndakamuta pake pasupermarket yanga iri pazasi pangu ndaigara padhuze nepasupermarket ndobva ndanyatsomira pabalcony ndikaona mota yake ichisvika achipaka achiburuka uno mukomana indakatoti mapicture ake anga akaposta ndeyekunyepa ndakati ava ndo vanhu vanonyepa zvese pamwe chidhara chakatochembera ndaona chiburuka mumota uno mukomana murefu munaku akana ndikati kana zviti mukomana akadai anondidirei ndakazongodzika zvangu sisimeli but I don't want to lie to you I had no hope ndaitongodzikawo zvongotega timbonoona kuti ndeiri ndaona mukomana paya tataurirana takwazisana luckily waitaura chirungu tataurirana paya akati asi mumba mako hamupindwi mupfungwa dzangu ndatofunga kuti uyu akutoda kunditsotsa atozabvaro pasi handisi kuda manje pamangu hasi kupinda ndikati it's not tidy, things are not really in order chichicha nhamborongedza kati no I don't mind, it's okay. Ndikati atogona kupindawo ngosvikako mukicheni tapinda mukicheni haana kana kumbotira ndibata kana mbotoita zvinhu zvemafanifani tatobikirana tii kwaitonhora amwa tii yake aoneka aenda zvakanaka ndikatoti kuenda ndiko kuenda taona tatenda taonana achisvika mumba kwake akandisendera message akanzi I am going to marry you. Wow. Ndiyo message akandisendera and sincerely I'm being so honest. I know. Ndikati I know. aruda kutotsa bhinzi mukomana donototsa bhinzi ndakasangana naye andikangana madhetsi wayo ndakasangana naye uri musi wa26 March 2021 ndopa ndakasangana naye akandisendera message asvikamumba kwake akati ndataura newe ndafara shamwari iwewe ndiwe mukadzi wangu ndikutokuroora ndikaseka ndikaseka
ndikati this guy ada kutongotaimira beans ndobva ndamubvunza ndikati inini ko manje body wise ka wandiona ka ndozvandiri ka saka what do you think akati about what ndikati body akati iwe kutoenda kwandakaita online ndozvandaitotsvaga ndatowana ndozvandaitoda ena ndine problem ndikadaenda pindura ndobva ndaitoseisimele ndikati kana mukomana ataimira beans takachovha kutokoko kuchechi paya ende kunoku is very rare vanhu vekunoku havanyanyi kuitaita zvechechi izvi ndikaona mukomana unotoita zvechechi ini gare sisimeli 3 months beans yazotsotswa hayo yasvika 3 months chiri kuva nemusikana 3 months mimba yabata ndaita mimba ndikati payanetuka ndobva ndakachivariwa zvishamiso because eji yawangu wave yayaka unoti kazhinjisekana kuti ute nhumbu paya unonga kuda kuenda kumenopause ndatokonkluda sisineli ndandatokonkluda kuti haiwa inini my life is finished ndandatokonkluda kuti my life is finished ndakungoraramo hapasisina you know saka ndotoona mimba ndikati kana muso ndakatanga kurutsa ndikati ndofunga zvinhu zvanga ndikasina kumira zvakanaka kwakuzotesa paione emimba ndikati chirega ndiudze mukomana uyo angasina mwana zvachosina mwana anga itori first mimba yangu bata mimba ndakatokonkluda kuti nandizvari nandatokuzvikonkluda kudhara ndobva ndaudza mukomana sisimeli mafariro akaita akati sure because iye iwane mumba mavo is an only child akati sure here ndikati sure akati testa futi ndatesta tatarisa zvikandisaka akandibvunza kuti saka kumusha kwenyu munoita sei akati saka uchaudza baba wako here ndikati baba wangu avatomboudzi kumusha kwedu hazvibvumidzwe izvozvo zvokuti unoita nomboudza baba wako usina kuroorwa pese apa sisimeli I was so doubtful my self esteem was at 0 ndodingindira renyaya yangu yekuti my self esteem was 0 saka ndai expecta the worst from people vandaipinda navo ndadzoka she's not the only one pana wadzano ari mucomment section ndapinda comment yake akutaura kuti exactly my story I understand you call story yako same as mine kureva kuti muri mabig people mese ende pataurwa nazuva kuti love yourself ipapo ndo pandanya kundibaya ipapo palove yourself because I tried to love myself all these years kuti aiwa zvinonzi Noah 9 papa 9 love yourself but love yourself ndaitadzira kusvika ndazosangana neuyu murume uyu ndiye akatondidzidzisa kuzvida inini because of the way he loved me nemaflaws angu ndinewo mared flags angu handitori nawo andakauya nawo hobho ndine baggage andakauya nayo iyoyo yekuti you are always defensive because you feel kuti ndiri pa-disadvantage so I really feel zveshuwa iye anozvitaura kuti you should go to therapy I also feel like I should go to therapy so pamapoints enyu tetezva muri kunyora mubhuku nyorai futi therapy mazuva ano zvava available munyika dzatiri dzidzi let's normalize going to therapy tichinoita unlearn zvinhu zvatakazvidzidzisa izvozvi zvemalow self esteem ekuti handina anondida hakuna munhu asina anomuda hakuna munhu asina anomuda it's just that hausati wasangana newako chaiye so inini hangu my main issue pama-red flags ndiyo yekuti for some people like me we deliberately ignore them because of our low self-esteem saka ndotongofila kuti zviri zvekutukwa unze zibenzi kana kuti iwe ukuti zvinhu zvauri kutoredzwa zviri intelligent ndezvechidofo izvi haufanira kutaurwa uchinzwaro nemunhu anokuda but because une low self-esteem ndinoenda epindika muramba rega ndidzikame wakutotora akakuhurira kwauri zvinoita normal because handidiki saka aenda Sisimeli, can I contribute? Yep. Yeah. I think I agree with Utarwana Kola. So a lot of how we present now in psychology just replicates cycles
of what happened to you in childhood. So some of those cycles are right and their mothers and their mothers. So it's just intergenerational cycles. So it's no kura tichinzi. Vakomana, they get free reign. Mskana gadzoka kumbana 5-6 anoroa. Mkomana anwea anytime. So you have now been socialized to accept kuti murume wako anokwanisa kuuya kumba anytime. So you've already internalized it uri mwana kuti varume havabvunzwi, because you see the way your brothers are treated differently to you. There's different standards. Kuti vakweyo vanobvumidzwa kukurova kuti wanonokerei kuuya kumba, wanga uri kupi. So already you've been socialized to accept male dominance. Your brother could be maybe a year or 2 years older than you, but already the society is already putting in dominance over you. So those are cycles. Saka red flag exercise a dominance. You just think it's natural, but then thank you for the stars, my ayo. Sorry for interruption. Thank you for the stars, my ayo. Thank you for the stars. Yeah. Okay, continue. Well, we already been socialized to accept male dominance yoyo. Then so those are some of the things that perpetuate that patriarchy in our lives. Saka ma red flags vaunozomudza munhu ane 34 kuti hausi kumaona here. No, they've been taught to ignore them, or it's part of their DNA. They've accepted them from when they were 2, 3. Kuti bhudzi vangu vachandirowa, bhudzi vangu vanobvumidzwa kuuya kumba anytime, bhudzi vangu vanodai so but inini handibvumidzwi. So you've been socialized to grow up as submissive and men as dominant. So what the lady was talking about, therapy, so you have to deconstruct. It's almost like, you know, extremists, you know, the radicalization. What change your brain, because your brain can be wired and rewired through teaching or being exposed to information. So in the same way, you've been wired to believe all those things. So there's a deconstruction process. Even when radicalized terrorists, when they go to prison, they have to go through deconstruction. Yeah, you have to rewire them. So I think we almost need that. But at the same time, there has to be a parallel process. Yeah, with society, because you should be empowered, you shouldn't do this, you shouldn't do that. But then at the same time, no, so you're de-radicalized, and then somebody else is perpetuating the same. There has to be two processes: the de-radicalization, but also hold on, caller. Yeah. Thank you for the stars, guys. Stars party yatanga, guys. Can you just put on some stars, guys? Give us some stars, please, guys. Star party yatanga in 4 minutes. 4 minutes left, please, guys. Can they all my stars, guys? Star party yatanga. You can go ahead, caller. Yeah, so it's kuno the freedom program. So for victims of domestic abuse, they go through what's called a freedom program. It's like a 12-week program. So they learn about my red flags. Then there's the cycle of abuse, you know, where the man is seen as the king of the house, the financial abuse, the emotional abuse, all the different types of abuse, and you teach them. And then you help them to do what's called a cost-benefit analysis. If you're leaving the relationship, what are you losing? So even if you leave an abusive relationship, there is a loss, either intimacy, finances, whatever. So those are some of the things that keep people in those relationships. So there was another thing that was mentioned about financial empowerment. You know, but my relationships. No, abuse cuts across social strata. So from professionals, you know, Rihanna was in an abusive relationship with Chris Brown. Even with Beyonce, the fact that her husband cheated on her, that would be some form of emotional neglect, emotional abuse as well. So it's not just about money. Can I say something to that? I think I know which point you're talking about. We say that there are some women
that have stopped going to work, and the reason they've given up their life for their children and their husband. Sometimes they are unable to leave these relationships because she cannot financially. She understands she's being abused. She recognizes the abuse, right? However, she cannot leave the toxic situation because of her financial situation. Okay. Yeah. Oh, I hear And then you. women like Rihanna, she can have billions, but the mindset here, Rihanna, the reason why she would stay has nothing to do with finance, but self-esteem, childhood trauma. Yeah. Yes. Yeah. That's So the with Rihanna, it was difference. also, yeah, I hear. Okay, I understand what you're saying. So with Rihanna, there's also a cycle because she was exposed to domestic abuse as a child. So we replicate cycles because even at just a life as it is now, there will be some cycles that you replicated. You have to be very conscious about cyclically and disquida. So this is what I'm going to do because naturally you just do. Your body just, you gravitate towards certain men because either you are the father figure or a male figure who modeled that behavior. So you just gravitate towards those people. So you have to be very conscious of that. That's what you resonate with. That's what you identify with. It's all. That's the only thing you understand. Toxic man. And there's something that you gain. You see, can I ask you a question? Because you seem very learned, and I've always wanted to ask this question, and hopefully you can respond. Yes, kudos to you. You seem very learned. If you are going out or you are attracted to toxic men and you are in a toxic relationship, I notice that there is something we are gaining out of that toxic situation of him being toxic towards me. There is something that we'll be gaining out of that torture that makes us stay. How do you rewire that? Because you are attracted to the abuse. It's like you are addicted to the abuse. Yes. So there's something called trauma bonding. So you know your Stockholm syndrome. So you know when somebody's been wagabiwa, you've been kidnapped, whatever. No matter how badly somebody's treated you, when you've been rescued, people always say they want to go back. Oh, they miss that person. Even the Israelites, when they were rescued from Egypt, they suffered from Stockholm. They were like, oh, we're eating garlic and onions and meat. We're better off. But they were slaves. So that trauma bonding, you will have a bond, but also the nature of abuse. When you look at the cycle of abuse, it's not abusive all the time. So there will be, what abusers do very well is they abuse you, then they love bomb you. Tap you. Then they abuse you. Wotengerwa mota, wotengerwa ring, kiswa. It's called the social media. Yeah. So they keep you in. So that's and they're very intentional about it. It's called that part of the cycle is the love bombing. So they're bombing you with love, and then they abuse you again. So then you're locked in this cycle of love, a little bit of affection, a little bit of this abuse, love, affection. So that's what keeps you locked in, because then it's not bad all the time. So you think, oh, acha chinja, and then they on that one, Kola, on that one, I think you should get deeper on that, because like now, to be honest, it's 421. I would like to bet my life on it. 80% of cards are on that trauma bonding. Nas, she's being abused. Tomorrow there's this affection, there's this forgiveness, there's this bunch of flowers. 4 days later, the abuse is back again. It becomes a norm. No, we hang on to the idea of Acha Chinja. He's going to change. He's going through something. Stockholm syndrome. He's going through something. He's going to change. It's normal. The next person I'm going to meet, they are probably going to behave the same. Men are the same. The better devil that I know is better to be the devil that I know than the angel that I know. He's going to change. There's something wrong with me. I must change. I must talk less. I must be low. I must not talk too much.
But that goes back to the way you've been brought up. But also there's something biblical, because if you go back to Genesis, when Eve was being handed a sentence, Akanzi, your husband will dominate you and you crave him. So that's in your DNA from Eve. And then your mom and your brothers and everybody has endorsed it. That one I didn't know about that one now. Yeah. This one is new. This one is new. You dominate you and you crave him. So when he beats you up, you crave him. When he mistreats you, you crave him. So that's part of the punishment. So it's also in our DNA, but also as women, we tend to think that we are rescuers, because you see these people who go, I don't know if you've seen these documentaries where people go on death row, men that are literally the worst murderers, mass murderers, waiting to be executed. They are lawyers who are very educated women, start dating them. Or some very educated people start writing letters. I've noticed that, the hero syndrome. It's called the hero syndrome. Hero syndrome. We think, I know that one. They want to be heroes so, and save the day. Absolutely. Yeah, so we think we rescue people. That's what we think. Education. It's called the hero syndrome. I read about that one. Yeah, so we think we're rescuers. We think we're part of it is in our nature, because we are nurturers as mothers. It's part of our maternal instinct, but then it backfires. So that's why you see somebody who's with it, a lawyer who's representing somebody who's done something really bad. The next thing, and you're thinking, what's wrong with you? That, the one from South Africa, you remember the story from South Africa, the doctor and the Magutumani. Magutumani. Magutumani, yes. The Magutumani story, that's it, Andy. Yes, the Magutumani story. And then the Thabo Bester. That's the one. Story. Oh, yes, that's the one. That's the one. Absolutely. Yeah. And I like that. And a lot of women, we also have that, even till now, not only doctors and these big professionals. We have this thing here, you are aware that your person is abusing you, but you want to change him. Don't change him. Yes, he's very abusive, but I'm going to change him. I'm going to be nicer to him. We do have that. I can change him. Let me get married. I can change him. He's beating, he's promiscuous, but I can change him. I can change him. The hero syndrome. So that's what I just wanted to say, but it's a really interesting discussion, and thank you. Thank you very much, my sister. Tatiza. Thank you so much. You should always come and join the lives, Let us know. Educate us on things that we don't know, that you know as well. Probably you are in the same field, this field that we are talking about. We don't know much about it. It's also like myself. Normally I talk from experience of life, but you guys, you can bring more to the table and people can learn. What? No, Chiedza Marabwa. I appreciate you. Never Zuva. Ko usually kuperera pasi kuselu. Thank you. Thank you very much for your contribution. It has been helpful. Thank you. Zuva ndati ko usually kuperera pasi kuselu ngwadi kudzimachiri. Right. You iri kuperera pasi usona. Letu kwanzi story yako. People understand. Now they are focused on Letu. Saka mimba yakabva yazobata apa 3 months idzika, don't forget. 3 months chete tasangana mimba tugu kumitisoko. And it was so unexpected. Sure, I wasn't expecting it. Hey, ndikati maiwe panapa ndato panapa mawani ndobva ndazoudza mukomana kati abo saka baba wako waudza ndikati vaudziki zvinhu zvakadaro kumba kwedu hatibvumiri saka munoita sendikati kunotoroorwa kunotobhadhirwa mari then ndozoudza baba vangu ndikaudza baba vangu izvezvi vanorwara vakafa akati really ndikati that's African. Ndobva ati alright saka how do we go about it? And you know what, inini ndakamuti iwewe how much
you think do you think I'm worth? Wow. You need therapy. Ndikati whatever you think I'm worth, ndapedza kutsanangurira the whole Obola process. Whatever you think I'm worth, You I go will and tell pay. my father kuti ndiyo mari yauri prepared kubva. Ndobva inini figiri yanga ndinayo mumusoro mangu Sismeli. Neakazotaura zvakatosiyana. Zvanga zvakasiyana nekure. Ndakatombofunga mwewo kuti rega ndibviseyo ndisare nayo ndongoendesa ndinayo mupfungwa dzangu pandakazotayo baba vangu. Ndakazotayo baba vangu anoidhisefa mari iyoyo because 38 years baba vangu vaira vakazvipa musoro nofa. So asinoituka magugu. Ndati ndihlevo zveimwe baba ndovapaenda ndagara ndakadi andati kuchiroza kuti iyoyi vanosvika vakafara nayo asi ndakazotaiwa baba vangu vanoningirikina vanofanira kuidyawo mari iyoyo because I'm sure at 38 vanga vatova kutowanda kuti mwana wangu acharoorwa kana kuti. So I told my father ndikati iyi ndo mari iripo mukomana achakuda kuuya baba vangu akafara vedu Sismeli inini gumba wendofunga hope kwanga kusisina zvachose. And for me initially when this thing was happening I thought this thing was happening so fast. Munhu abva tokurudzwa decide kuti enda utorora mupfungwa dzangu I still had low self esteem yekuti hakuna kwazvinombosvika. Asi pfungwa dzangu ndaitoti chero ndicharakazondiramba baba vangu vadyawo something. Ndo yanga yapfungwa yangu manje. Ndobva atoti mari ndinayo mari handisi kutaura Primrose ndingatare mari yacho here zvingazoitei because kwandiri mari yacho nditofunga kuti mari inoshandisira kwamuri inogona kuita shoma mukazopedzera maunituka pano. So anyway ndobva ndauza baba vangu baba vangu akati mozotiudza kana maredhi. Ndabva ndautomudza akati kana mari yacho yaredhi wozondiudza. Akati iripo mari kana ichitofanira kutumirwa ndinogona kutoitumira. And that's exactly what he did. He sent the money to my uncle, ku brother yamai vangu. Ndivo vakaita munyaya pandakaroorwa inini. Baba vangu vatoudzwa kuti chiitai madhetsi enyu and everything zvikaenda zvikanoitwa zvirango zvese semaitirwa anongoitwa kuroorwa kunongoitwa munhu. Akarepresentwa nemurume wesister yangu ndiye akanga akamirira bheni. And then sekuru vangu ndo vanga vari munyaya. Shamwari dzangu dzese dziri kuZimbabwe vakatotonesa majavha Sismeli vakatochena kukatounganwa kutonzi kugara kuroorwa. Still I did not believe it. Mupfungwa dzangu self esteem yange ichibori low zvekuti murume wangu akapinda busy ma first days edu ekuti aiti chero pakaitika something ada kunditsura something ndairi zviri aggressive zvese zvekuti unongo wakutoda kuti watotanga zvatotanga saka ndanda kungogara ndiri pahondo. You know, it took a lot kuti ndikwanise kubvuma kuti munhu yanondida. And I know what you mean, Kola. I know what you mean. Relationship yandiri zvese ndakapinda nezvibhakera ndichiti ndikabvunzwa anything ndaitoenda kuhondo ndobva ndazoudzwa zvikanzi no, not everything must be fight. Yeah, let go. Just relax. Ndatozoti papaya kuti apa tarutaura chokwadi ne ndikaona kuti no zvimavanga a last relationship. Exactly. Itrauma dziya mabruises aya ekwatakabva. It took me a lot to really kuti ndibelieve kuti murume wangu anondida zveshuwa and anondida unconditionally. Zviya zvekuti unonyatsonzwa kuti aiwa zvimwe tingakonane zvedu tinokonana vhiki hariperi tisina kurwa pano as in with argument. But unonyatsozviona kuti aiwa murume wangu anondida zvisina saka izvezvi zvisina kupokana zvakarehwa natina chemugabe. But I still need to work on myself. Yes. I need to go to Can I give you something to use when you're working on yourself? Please this do. One helped me. For those that are listening and that can relate to the caller, I need you to go down the rabbit hole and read books and see documentaries and to find whatever you can on healing the inner child.
nyorai Okay. pasi, I nyorai will. ma-comments kuti healing the inner child. There's a book, there's a documentary, there's a crash Okay. course online. There is everything that you Healing need the on inner child. healing the inner child. Okay. Right. Then And then the inner child two, go comment section community heal the inner comment child. section, please write kuti healing the inner child. All right, that is the first one. And then the second one is what to say when you speak to yourself. Okay. You see that little voice that you have inside, right? You know that you can do this kind of tune. You can't do this. Right? Yeah. So you read the book. There's a book called, you can read it, you can download it on the internet, YouTube. What to say when you speak to yourself. Okay. I will. And also, I think what to say when you say to yourself, self-doubt. I think kwandiri yakazoyambukira futi kune inonzi imposter syndrome. Yes, I was going to write that's point number 3. I have a very intense case, imposter syndrome. Be careful of the knife, Palaiba. And I visa I'm Sharon. Imposter syndrome is serious. Yekuti ndinonetseka nanhasi. For the benefit of another, comment section. For me, my imposter syndrome inoitika when I'm working. Ndiri pabasa zvese. And believe what ndinogona zvinhu zvandinoita. I'm an English trainer. I'm imposter syndrome. Exactly. Right. I'm a business English trainer kunoku because kunoku vantaura German, saka vari kutraya kudzidza English. So I'm an English trainer. I'm also a state certified translator. But ndiri kubasa sisimeli ndinozvidhauta manzwa zvezvekuti ndikaita chinhu bhusongo akanditi wagona pa ndinoenda kuofisi kwangu ndichingoti vari kundinyepera ndaapa nangojuma hai nyorai what to say when you speak to yourself. Also nyorai yakanzi imposter syndrome. Nyorai andiona macomments nyorai kuti imposter syndrome, what to say when you speak to yourself, and healing the inner child. These 3 ndo homework yenyu yevhiki rese. Exactly, Rua. That's exactly what I go through as well. As a professional, I feel like vari kundinyepera kana ndajuma apa andajuma mangwana ndikanzi ndizviite zvandizvigoni but mangwana wotoita futi wotonzi uyanogona. You know, I've met so many guys because ndinofamba makampani ndichidzidzisa English. Makampani akaita sana Mercedes Benz ana Audi ana Aldi, the supermarket. Saka ndinomita the top management. Some of them are still my friends. Pandakazvara mwana wangu ndakatumirwa mabox nemabox emapresents these people that I met. And we forged relationships dziriko nanhasi, but I still don't believe it. Ndinongoti ndakajuma ndinyatsozvigoni. Saka ichocho chirwere futi chinouya ne-low self-esteem. Wachizwa? Yes. Can you give us examples of my red flags now? But he ignored them. I don't know if it was ignoring. I guess he because I remember I remember Panika low self-esteem. I think Panaka Baku, I'll give a perfect example. Panaka Baku no Jaramana, Panaka Baku hospital, Tawea Kumba. Because Nindakasha in a C-section. So Nakanzo would mu bedroom mune dust. Kunozvita sei ndoda kuhuvha kuvhacuuma vanatora vhacuuma pepe handi ndakuvhacuuma iye anga abuda mumba anga angobuda briefly ndobva adzoka ndichivhacuuma saka akasvika mumashure mangu ndobva kuti tambo yevhacuuma yanga yekukatana achibva angobata tambo iyi achisumudzira achifamba mumashure mangu akandisumudzira tambo zvekubatsira mai vari kuvhacuuma mumba sisimeli ndakatsamwa manzwa ndakagumbuka why ndakagumbuka previous relationship yandakaenda ita ndakanga ndine
a narcissistic guy aiti ndikapinda mba make so zuva ainditeera aiva nefiriji idzi dzemagodo idzi ndichiti kandikaenda negirasi ndichida unodai kuti nditore maaisi aibva amhanya wobva nditi aiwa mira ndikuitira unouraya ukada kuti ubate ichi wobva wati ndezvoti aindita dzubvu yeyo kumusho yokuti hauna zvaunoziva. Mira ndikudzekora, let me tell you my experience. My dude right now akambos akazamura so handiti ndakarivara ndobva ndadai so because ndaibonzi munhu akaza roko rwaiuya chigokora raigona kudai so kwandiri saka akazamura ndobva ndadai so zvikanzi mumoda kanzeli I know unotopfungwa dzino ndakabva ndamupfungwa kati apo tachimarana ndobva abzamura pakati pekumarana riya rauya zvikanzi ndakadai so zvikanzi we all need therapy. Ndakavhizura tambo akati kochii ndikati uri kubatire tambo yofunga kuti handigona kushandisa vacuum cleaner here. Akati Gugu handiri kuona zviri kuitika izvozviya zvandaitaura kuti ukuya nezvibhakera. I'm not here to hate you, I'm on your side. I'm your husband. Ndiri kukubatsira, ndikuda kutokubatsira kuti tambo isabatirapo wakutoita hasha. Iyoyo i-red flag yaakatoona kubva pekutanga, but I guess he thought because iye takazogara pasi musi iwoyo I remember mwana ari muchechecheche I think 2 days ndabva kuhospital ndobva tagara pasi takudiscussa manje ndobva handiti don't ever think I'm going to give up on our marriage just like that because inini I'm a firm believer yekuti kana zvinonzi kana Mwari vabatanidza hakuna achasunungura. Do not believe zvakataurwa mubhaibheri kuti marriage is for keeps. So don't think I'm going to give up on. I'm not going to give up on you. At the same time, I'm not going to stop mentioning zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Iwewe as well, you should be able to mention those things. We should be able to discuss kuti zvawaita pa zvinaundifadza. And iwewe you should be able to accept criticism. Usingandifungire kuti ndiri kukuitira utsinyi zvawaimboitirwa mamwe marelationships ako. That's why he's always telling me kuti you need therapy. You need therapy. Because even nanhasi sometimes ndikatsurwa chimwe chinhu kana kuti akatongondiudza kuti wazviona here kuti pane bubble gum rakanamira mufloor yemukitchen ndofunga wadonhedza bubble gum. Ndogona kutomudhura kuti kundiudzire izvozvo. You know, ndozozvibvunza 2 minutes later but ndiri kutsamwei ndaudzwa kuti mune bubble gum. Pane kuti nditotenda kuti waona bubble gum rega ndibvise ndinototsamwa. Saka I have so much trauma and so much. Yeah, you have it. Yet in me iri kuda kugadzirwa zvakana zvinoda kugadzirwa and as a result zvakuaffecta even kubasa kuti ndinozvidhauta kuti ndikatoita chinhu ndapedza kuita task yangu ndapedza zvinhu zvese zvitonzi and watibatsira irongosiri panapa ndotomira pasi ndini here ini ndaita izvi. So you need help. You need to speak to a therapist. Yeah. Okay. Because muchapedzera makudhauta even kuti saka even pabonde pacho tikugona here. The way yamunozvidhauta nayo munenge munozvidhauta saka pabonde pacho tagona kana hatigoni. No, you need to speak to a therapist before it's too late. Fix your issues in Google. Aiwa. We will fix them up vatopindawo rega titovaudza kuti aiwa ndarayirwa fani navatete kuti hello baby, how are you baby? Achiri kudo akaenda kuchechi. Okay. That's nice. All right. So thanks guys for giving me platform kutaura story yangu. Ndicharamba ndifollowa mu comment section. Ndakuna therapist batsirikana. All right. Wow. Right. Pane zvandanyora panapa. Right. Ma-red flags, mumwe nomwe ma-red flags akasiyana. Anditi, ma-red flags ndekuti we bleed on the people that did not cut us. Zvinyaya zvekwa-ex zvakuuya mu-relationship yechitu. Right. Now, I wanted to also talk about kuti dzimwe nguva vakadzi, we don't want to acknowledge that we have a problem. We think because we pray, we are perfect.
we think because we are faithful and loyal hatihuri tinonamatira dzimba dzedu we are perfect. There's a lot of women that are aggressive muma relationships and the red flags iwayo. And as mungu akatautsa why you are aggressive, you are insecure. Why are you insecure? Right? And then you've got every reason unogona kukwanisa kupindura kuti why are you insecure? Maybe ndaiurirwa kulast relationship or ndainyeberwa, I was made to be a fool. That's why I'm insecure in this relationship. But mukazoda kunyatsodzikisisa kuti chii chinokonzera why we are aggressive muma relationships akawanda. Hapana here hanzi here zuva hanzi hapana here matherapist timbodurura munongouya modurura ipo panopa matherapist motokanzelewo motobatsegwa munhu wese therapist. If you're free to come and say your personal issue, you can. But I recommend a therapist than a friend. Do not share, don't try and vent into a friend. Rather vent into a therapist, because venting into a friend, choro muchitrust and say, let me tell you, you can never 100% vent into a friend. Unoto safer chete. Pane zvimwe zvinhu zvausingakwanisi kuudza friend. Saka ubatsirike because wasikubuda wese. But therapist unobuda zvese une 5 years, zvine 3 years. What you think they are stupid problems. Therapist anotitaura zviri stupid ishosho. But with friends tinoda kukumbira rubatsiro takasefa, takashugarcoata ma problems edu. Saka ubatsirike. Saka I choose a therapist more than a friend when it comes to venting. However, kana uchida kutibatsira ne 1 or 2 isingazokwanisi kuaffect personally, bo. Look into your abandonment issues. Ndauya ndanyora pasi yauya. Look, vamwe vedu tine ma abandonment issues. Pana anoziya here comment section kuti kana chiti abandonment issues tiri kurevei. Right? Are we not talking of the pending issues that we had kumasuro and whenever addressed or whenever dealt with takangota move on and they still follow us kumberi because hazvina kuaddresswa zviriko. I think why are not unresolved matters. Abandonment issues, abandon zvinoreva kusiiwa. Kutya kusiiwa. Kana baba vako vakasiya mai vako pakashata vakakusiya ukarezwa na single mother and you witnessed the divorce and mwana baba vakabva pamusha, your protection is gone. Your security is gone. So you grow up scared. You have no one to trust. Abandonment issues could be someone that you trusted. Right, hands kusiwa na Mavis Magona, hands kusiwa abruptly. Munhu waunenge wakatrusta kuti wazongona kwaurani waenda. Budi rako can actually, you can have abandonment issues from a friend. Wawanga wakadai naye, your psychic and your psychology was depending on that person. Ovangoti waranyu oenda. Kana mai vako vakakusiya uchikura na gogo, so you feel mai vangu vanga vasingandidi ndosaka ndakaiswa kumusha. That's abandoned. You are abandoned. You feel abandoned. Saka unongokura uchifila nge uri munhu asina basa. Unongoiswa hama to hama. It's abandonment. Even if your parents died when you were young, nasara akugara kwa maini, mangwana akugara kwa ningiriki, right? So you feel like you're not worthy. So you actually feel like people can reject you. So my abandonment issues, good. They can lead to fear of rejection. Pane vanhu vanototyika kurambwa, nokuti vakakura vachifila kunge havasi important muupenyu. Akakura chimbogamuchidzwa. Saka une fear of rejection. Saka paya paunoita argument nemurume paya. Kana argument na friend na whoever who is important to you. The minute they show signs of havachakuda, osakana nochitukana vanongokandirana mashoko ka hanje kwako weibva pano wechi but kutsamwa handiti. And that issue is a big fear of rejection. So when someone is afraid, they become aggressive. Handiti. Saka dzimwe arguments atinoita mumbana na baba unoona kuti une fear of rejection. Saka because une fear of rejection unogona tanga ngobvuma zvese murume akakuhurira unongoti okay, murume akakutuka unongoti okay, murume because you are afraid of rejection. Kana kuti you become super defensive. Vanhu vari kufamba neni, thank you Stacy story, Mashi story, you become super
aggressive and defensive. Munakadaku, you feel like everything is an attack. When you want to say, how do I heal myself? How do I change? Those batsira say my red flags and in our way. Usat watanga kutara my red flags ye mumu. Kuti murumo yane ma red flags, murumo yane ma red flags, muri wewe, tanga wawona kuti angu ma red flags nde api. Usati watanga kuti murume uyane ma red flags. So ma red flags ako, you need to check yourself kuti awuna ere ma abandonment issues, ma daddy issues, ndakamukuzwa neshe nditara nyaya ma daddy issues. Kuti kana baba wako wakakura usina a father figure mu life mako iwewe. Your brother can never replace your father, and you crave for male attention. Wakakura una mai una sisi, but apana male attention that can protect you. The first male attention that comes from your father can protect you. Unokura uri munu arku crave male attention. Murume wesa angoti I love you. Nae murume wesa angoti wakanaka. You love the attention that you get from male. I don't understand. Dine ma degree, dine ma Benz, dine 2-story house. Asintino wangu ndinotora kamfana kekuko ndakarorwa ndiri pamurume asintino wangu ndishihura. Male attention. Any man who shows you the slightest attention of I love you, you are so addicted to it. Your husband's love is never enough. Your husband's love is never enough. You start taking it for granted because you thank you for the stars because you have always thank you for the stars. Thank you, Rufaro. It's not poverty that's causing shavire. But because of poverty. But because of daddy issues. I no crave a male attention. Murumaka, I know square as very such lie to me, baby. Murumachingobuti, Ndokuda, what is say? I don't like it's going to furi they are addicted to that because Vakakura, Vasina, Junusho. Right? So be careful when you are now looking in the self-introspection. Thank you, Ellen. You can do this without a friend. Of course. What am I doing? You're in comment section inside the page. You're right. What am I doing to sabotage myself? What am I doing to sabotage myself? You know what you're doing to sabotage yourself. You could be, I'm accepting abuse. I'm ignoring red flags. I'm afraid of rejection. So I become defensive, hence aggressive. What am I doing to sabotage myself? And the question you know later wagarapasi kuti but vana mother vaya pa Facebook wangu vachimboti kudiko Melina zuva chiko chachimboti ugwapai unoziva kuti ndataura nzi what am I doing to sabotage myself? Right. Ukapindura mvunzo iyoyo. I think we need to come to topic here, self-sabotaging again. Self-sabotaging, because here self-sabotaging, people sometimes they do sabotage themselves on social media. And even your not knowing everyday life, you are stuck in a toxic relationship. You are broke. You are unemployed. You are sick. What am I doing to sabotage? Why do you kuramba nchirwara? Why do you kuramba nchirwara? You know why you kuramba nchirwara. Because I keep doing something that's making me sick, but I'm addicted to it. Why do you kuramba nchipa? Why do you kuramba kuregerera? What am I doing to sabotage myself? I'm an overspender. I did retail therapy. That's why I'm broke. I can't save any money because I'm an overspender. I buy my feelings. I drink too much. I'm an alcoholic. Because you're sabotaging yourself. You say this murume and dinema abandonment issues. Sometimes because of this. What am I doing to sabotage myself? That is the beginning of your journey to a brand new you. Yes, you guys do hear that here? And the comment section is good to good. Lulu Edwards okay. Lulu Edwards goes to this Sorry.
Can someone translate? No, going to nation American. What am I doing to sabotage myself? Ndiri kuitei kuti ndizviparadze inini pachezvangu. Handichika change my reasons andiri kuichi zvao zvauri kuita kuti uzviparadze iwe pachezvako, because kune vanhu vanozviparadza paupenyu hwavo mulife mako every day. Ine zvinhu zvaunenge uchiita unoparadza wega, unozvidestroya life yako uchiparadza wega iwewe. Unozvipindura wega mumwoyo mako, but kutaura chokwadi hangu ka problem yangu ndepakati. Ndine problem yekutaurisa, ndine problem yemakuhwa, ndiri kuzviparadza, ndine problem yekunyeba, unochitozviziya. Ndine godo. Handini kuona chakanaka mumunhu, ndinogwadziwa kuzviparadza. Apo indine mushonga wegodo ka kana mune time ndogona kukudzai how do you solve jealousy? The spirit of jealousy. Do you have time? Solving the spirit of jealousy, let me tell you something. Jealousy is very natural. Godo, really natural. It's very natural to feel envious of something. So you need to know and forgive yourself and stop kicking yourself but I feel jealous. The problem is not feeling jealous. The problem is doing something about the jealousy. Right? Crime. Sometimes temptation. When you are tempted, the problem because you are attracted to this man or road. It's not a crime, it's natural. You are attracted to this man. The problem, the crime is doing something about it. So jealous is natural. I need you to understand so that you don't beat yourself or you think you're not an evil person for feeling jealous. The problem is doing something about the jealous. So instead of you doing something about the jealous, immediately when something happens, and they or do this to yourself. Start counting your blessings. Everyone has something to count. We are saying a benzi yake, but pachako there is something that you value. Count your blessings. Mukati usatwatombo but yakaba akurarane murumo sakakatingirwa mukati if you cannot kuhila godo dzimwe nguva zvinoshanda ndezvekuti what count your blessings. If you have nothing to count, count your children. If you have nothing to count, but if you have a business, $2, $2.50. Start counting your achievements. No matter how small they are. If you have nothing to count, tenda mwari mwoyo wari kufemo. Uchikwanisa kumuka uchenda ku toilet. Kwenda kuno zvibatsira wega ku toilet. Pane vanhu vari paralyzed neck down asingakwanisi kwenda ku toilet. So kufamba kwari kutoita idzi inyasha. Handiti Facebook uchibaya kuti une data inyasha dzauri kutoona zuva nasismeli vari kutaura zvavari kutaura inyasha. So sometimes zvinobatsira kuhila jealousy ikoko. Count your blessings. Itsva moyo ngautsve because wabatwa negodo. It's okay, it's natural. It's like feeling hungry, it's like feeling angry. Anger is a natural feeling, but what you do about your anger is the problem. And it's feeling jealous is a natural feeling. It's what you do about the feeling. Go inside yourself and count your blessings. Right. By the time too much. Pane somebody else ataura kuti inini ndine defensive mode yakasimba. Defensive mechanism. Pachisi anzi chero ndikatsurwa ndofila kuti ndajairirwa. Ane defensive mode yekusodaro. You always want to have the last say. Yes. You're worried about what you look like to another person. Let me tell you another power that you can have that is better than shouting back. The best one, silent treatment. Silent treatment and power manch. Silent treatment. Let me give you an example. Murume akamborega kurara kumba one day. Akadzoka utanga ngovotomoka. Ndazoda isoni usina ngombo. Ndafamba ndadai kwambusi kundibvunza nandiripi. Ndazopinda ndakadai ndikadai. Muri anototya kurara pamba ipapo.
makambodzwa ere masituation yekuti murume anosvika pamba obva aona mukadzi ane boyfriend mumba murume onyarara kuti zi mukadzi unoshaya zvokuti unobuda wega mumba usina kudzingwa unotakura zvinhu zvako wega. The power of silence, my diaries. The power of silence. Saka na uri defensive too much, it's okay. Those are uri, embrace it. But one day, chimbopinda neziku surprise yourself. Surprise yourself. Papa, chero uri we wajairirwa. Chero iye ari wrong. Apa you've got every right. Yokuti nasi ndikusumuka pamusoro petable. Don't be predictable. Kuti mai vayatovaziva. Nasi visai mapanga vava kuuya handiti saka musi wavanenge vakafunga kuti uri kuuya nezibhomba iwezi komaswera sei anoshamisika goti azviite vanenge vakamirira kuti aiwa achadropa something manje achadropa something. See the power of silence. Saka iwe unonetseka neself defense ka it's okay. At least you know the problem. Kuti ndio problem yangu. One day kana zvatanga zvokuti zvokusumudzana zvezveka. Iwe divert manje woti offering for what is it? Zvonetsa. You don't start by silent treatment because unoputika. What you do is kana wangu achishauda vanhu at 60 kilometers an hour. Musi woyo unovashauda at 45. Next time vakaita noise futi unovashauda at 30. Kusvika wazoti zi. Ukaona ukanyararira munhu mzisimele munoziva kujigika paunoita kana ukanyararira. That is the power. Yeah. Kutotarisa chaiko pane kumwe kupererwa kukuti usada kumboshurirwa zva zvokuti unopererwa iwo muridzi unofriza kuti ropinda naiyoyo kuti mai vatovaziva vanotarisa but nhasi zi tango usina zvawanzwa kusvika pasina chaitika iweyo iye ari wrong. Try that. Kana iye next time anoti mai ava vanopisani mafuta maya vanondipisa mafuta and because we are kuti Buera diaries silence is the best treatment. Let me tell you, just because I let you win, it doesn't mean that I lose. That I'm weak. It doesn't mean that I lose. Nokuti ndanyarara. Just because I let you win this argument or I let you win this situation, it does not mean I lose. Yes. Unozvibatsira nekunyarara because mamwe mashoko anobuda mumuromo medu we right. So my red flags, guys, we all have red flags. We all have them. But iwewe kana une self-esteem, you need to have my standards. Jesus Christ had standards and principles. I don't mean to preach to you and this is church stereki. But mdara God pane panga singa jairirwe. And Jesus pakaenda ku temple akawana vanhu vachitengesa pamusika mwana waMwari iye anonzi mutsvene uya with no sin paari uya anga akachena the perfect person, the perfect human being, anga ari quiet, anga ari joyous, anga tifunga kuti Jesus Christ munhu anga angaita sei wamunonamata imini onzi atora chambo chokurwa vanhu panga pakatoipindwa unenge Mwari aive nemaboundary. When you cross the boundary kana kumbodaro ko story of Sodom and Gomorrah chakaitika kune vanhu ivavo right mukakrosa Mwari anokugadzirisa kuti I will show you that oh yes. Look at the story of Babylon chaiyo Mwari atori nemaprince. Mwari is the most patient person or the most patient spirit ever. But no patient wake iwoyo anokuregerera anzi sonye kuti akandi second chance ndokupa mazve akati fifth chance akati 1,000 million chance anditi but ane muganu wokuti kana mukazokrosa muganu utoto if you are made in the image of God, you have to have boundaries because even God has boundaries. The story of Lot, the story of Babylon, the story of Adam and Eve, the story of the temple.
Jesus Christ akarova because anga ajairirwa. The story of Egypt, vana vemuEgypt vachienda kuCanaan pavakagadzira chimombe chiya chegold chiya. Jesus, so your own God that you pray for has boundaries, and when you cross that boundaries, He will show you that He is God. So you are made in the image of God. You need to have boundaries, and when someone crosses your boundary, there is no turning back. It's not a sin. You are being be like Jesus. Jesus had boundaries, so you need to have boundaries. So my red flags are also waiting when you my red flag wow no no no. The story of Noah. Thank you, Leah. The story of Noah. Saka mimi kana mshiti mnota chitendero chema Kristu. We want to be Jesus Christ like as same as above, let it be below. And it zvinoitwa kudenga ngazvitwe pano pasi. Saka kana mwaranga ne boundaries chinokutadzisa, why are you feeling guilty for having boundaries? Why are you feeling guilty for having boundaries? Munhu akakujairira pakati red flag yekuti warohwa iwewe wabviswa ziso woramba wakagara papo. That is the sin. Being in a toxic relationship, because wava toxic newewe wakutsamwa ukanochigara uchirohwa nemurume mumba, unoenda kubasa unotukana nevanhu vekubasa uko, unotuka vanhu vasina mhosva, unoenda social media uchitanga kutuka vana zuva vasina mhosva because une depression. Uri kuramba kurapa depression yako, nokuti uri kuramba kurapa depression yako wava toxic. Now murume wako ari toxic, newo wava toxic, wakuitira isusu toxic. Saka you are sinning. That is the sin. Kana kutuka vanhu vasina mhosva, uri kutuka vana vamwari, you are sinning. Wakufamba uchirova vanhu murodhi, you are sinning. Saka uri kuti uri kunamata seiko uchingonamata ndamatira ndoshingirira marriage yangu, kumarriage kwacho uri kurohwa, warohwa waita toxic, wouya kuzonamata futi. Can you see you're going round in circles? So boundaries, madzimai. Boundaries are important. They are a must. They are listen, it's an instruction from God. It's an instruction because zvanzi zvakaita Jesus Christ pano pasi ndozvamunofana kuteedzera imimi. We are like Christ. We are Christ-like. Jesu akakutaridza maboundaries. What happened to the fig tree? Jesu pakasvika pafig tree, it got dried. It got dried. He cast it. Akati hakuna zvakada. He cast it. And because I need my boundaries, I expect you to give me fruit, and you didn't give me fruit, and you cut it off. I expect you to love me, and if you don't love me, go. Amen. Hallelujah. Aiwa, hanzi netimu Africa munakurumidza kutanga matopika akadai nokutabaiwa neupi kwedu dzainda. Sorry yenyu timu Africa. Tinozombokanganwa kuti tiri kudiaspora ka timu Africa. Sorry ka timu Africa. Next time tichatanga early. Madzidza senge pamaboundaries apa tinodzidza tese kuti we should have boundaries. We are Christ-like, so we should have boundaries, just like Christ had boundaries. Mukaona vanhu vachidivorce mudzimba dzavodzo vanenge vakrosserwa maboundary, musavaseke. You must be clear bands kuti apabudiki apa. Apabudiki mukaona munhu akrosserwa boundary rake akati akusiya imba musamuseke. Iwewe uri kungokrosserwa boundary uchitambwa yese yese. Ndiwo totadza. Right. Before tavhara zvanhasi muchakoti yenyu rimwe day, before tadedza techaiwa kuti wauye kuzokavha munhu wese neprayer tisatarara, pane here anything like wadzanai, anyone who wants to say something chiri kumudya, chiri kumunetsa, ari kuda kungopa 1 2 zviri kumunetsa iye personally, uwane kubatsirikana, you can send a request. Anogona kuve neni kiri tinomborasvika tichimborasa muswe asi tikaita zvinhu zviri serious panotiwa zvinhu zviri serious. Right? Aripo here anybody to say something? Anybody ari kuda anechada kutaura abatsirikana, anechada kubvunza before we close? Aripo here arikuda kusenda request? Usanyare time dzakafanira idzi kana pachitauga zvakadai hapasi pekunyara. Antika uya ubvunze, uya utaure,
uya come and say something. Saturday is the last person anouya kuzotivharira panapa neprayer. Send a request chiwani kana uripo. Musanoziva kwake kusenika uku. Inguva yokuzoka. It's 5 p.m. Ndikutobika sadza. Remanheru. 5 p.m. It's 5 p.m. 5 p.m. Yeah. Handiziva akapenga tadzidza. Uya kuziva nation uku. Tomborovana nemakodi. Todzidzana futi. Sterek. Hanzi zuva is underrated munari bo zvekuti. Munari bo nogara chikudzira vanhu kuti zuva ripo hatingofollow zvose isu. Kachikudzira vanhu hatingofollow isu tongoenda kwatezuva. Kachikudzira vanhu pano. Takakudzwa kati ndichidzidzwana namele. Tima Isa project. kura kainokaudira modzidza zviri fresh takura. Guys, vari parada kuuya apa. Kana pasina vatete chaivo uyai. Tete chaivo uyai tione. Kana pasina pasara, go and read this one book. Kana pasina, go and read this one book again. The Power of the Subconscious Mind. Kapeta. Power of the subconscious mind. The Power of the Subconscious Mind. Muite unoverenga muchaya muchibvunzwa vanotsi panapa. Ndikuvapa homework. The Power of the Subconscious Mind. Homework, all right, find somebody is a request in the end. All right, somebody is coming here to ask. Let's hear what she has to say. Thank you, Kudzai. Thank you. The Power of the Subconscious Mind. Mapua homework, mchana mnakigwa panapa manotsi enyu aya. Munoenda ku YouTube, munoona zvima crash course zvema 30 minutes zveshe. 30 minutes unenge watovhiringika brain kudai. Ongoteerera for 30 minutes chete. I'm trying to add Judy. I'm not zviri kufamba sei apa. Okay. Atadza kupinda. Right. Vatete chaivo uyaika. Vatete chaivo uyai. Tete chaivo uyai. Yesu kwesu siri vana tete vasirivo chaivo. Aiwa. Manje mungazonzi tete ebeni remubva mkoya vamwe tete futi ebeni vanozoiva vari tete chaivo avo vauya. Tete chaivo. Mukana uyu ndewenyu. Sorry. Yes. Sorry, we are going to take No, I just use this. Okay, I just use this pseudonym because of my work. Yeah, no. So I didn't know that I your don't name use my... Sorry, yeah. Yeah. Before, to reiterate what Suva was saying, you know, I totally agree with you when you were talking about boundaries, Suva. Because when we think because we are Christians, we should know that Christianity is not stupidity. You should not be made a doormat because you're a Christian. You should be firm, number one. Number two, I agree with you on the silent treatment as well. Because by silent treatment, remember, most of us say a lot of things because tingori angry, most of things to know shitaura because ndangoshatirwa and you include vanhu vasina chavatadza. At the end of the day, you are misquoted. Saka silent treatment helps you to avoid being misquoted. Kushandiswa zvisiri izvo, and it gives you time to figure out, to think. Then you approach somebody with facts because watora time yako uri silent, and then you have facts on how to approach that person. So vazhinji, especially zvekunzi, even on that syndrome yeningi, because most of us tonight are a problem because of our previous experiences and that kind of thing. And we should always try to look for help, or sometimes kutoita introspection on our own kazhinji. And vazhinji tonyara kusika help because we think it's defeat, but it's not defeat. You're actually brave. And tinoita futi problem yekuti tinogara toxic relationships because we are afraid of our family. But what is our family? I'm talking from experience. Kuti at times unogara urimo because wakutya kuti family inozoti kudi inofunga ndafeila inofunga ndatadza, until you are so brave enough to be that strong and walk out.
Yeah. So I Yes. just wanted to reiterate on that. Right. Chenderai kumberi mubve mangovharisa tione. Okay, ngatingoita yedu. Of course, we pray, but we also have to be diligent. We also have to be alert, because even prayer action foot. Oh. Tinoona kungoziva kuti ndingori mutext relationship ndichanamata hazvikubatsiri. You pray, you ask God for wisdom, and then you move, you act, because faith without works is dead. Prayer without works is dead. So you have to also act. No, I'm busy right now, sorry. So yeah, ngatingonamatai zvedu tichingo. I mean, this is a very good topic, and I think it helps a lot of people. I mean, the more we do these topics, you'll be so surprised how many people have already been helped right now. Of course. Yeah, Of course. And Tete Zuva, you should. Uri mfana iwewe Gweru. Zuva uri Gweru ndiri chibig change kugweru. Saka uri mfana kwatiri. Ndiri Yeah. mukuru wenyu papa. Saka okay, let's just pray. Tingoti Mwari zvatadzidza, Mwari vangotibatsira kuti tikwanise kuzviimplementa, and inshona vanoti zano pangwa wine rako, but all the same we have learned a lot. We pick our nuggets from what we have learned, and most of us, I know, patiri kutodzidza kudaro, a lot of things start to be glaringly in front of you. Oh, is that so? Is that so? Is that so? I mean, we have all been there. We have done it. And we all know, and don't judge yourself, and don't be too. I mean, most of us, we are too strong on ourselves. We judge ourselves so much. Just be you. Just be you. And I mean, it will work. God will help you. Father God, we want to come before your throne this evening. We want to thank you, my Lord and my God, for who you are in our lives. We want to thank you, Jehovah, even for this platform, God. We don't take this for granted, my Lord. We don't take this for granted. Father, I'm praying right now that even as we have learned, Jehovah, let us learn to even learn and digest, Jehovah, and act upon what you have taught us today. Father God, we know you bring your children to learn, to teach, Jehovah, and we are praying that most of us have a teachable spirit, Jehovah, because we know most of us don't have a teachable spirit, and most of us don't want to do introspection. I'm praying, my Lord and my God, just after hearing this, Jehovah, I want to pray that we go and introspect, Jehovah, and we also know and learn where we are failing. Baba, toda kutenda, Jehovah, kuti sometimes all these things come because of my families that we come from. Some of these things come because of what has happened when we were children. Some things come because of our generational curses, Jehovah. So we are praying, Lord, kuti Mwari, nasuno maneru tichibva pano takurayira, Jehovah, even mweya inokonzera zvinhu zvakadari, Jehovah. Tinorayira mweya yese inoteedza rudzi nezita raJesu. Tinorayira mweya yese inoteedza ropa nezita neropa raJesu. Tinorayira mweya inoteedza rudzi nezita neropa raJesu. Every evil altar, Jehovah, we render it powerless in the name of Jesus. Every monitoring spirit that even monitor us, even as we get into marriages or as we get into our workplaces, Jehovah, we render them powerless in the name of Jesus. Every familiar spirit, Jehovah, that follow these spirits, we render powerless in the name of Jesus. Every covenant, Jehovah, that might be affecting us, we uproot right now and we render powerless in the mighty name of Jesus. We are praying, Father God, that even as we go to bed, Jehovah, we are praying for hedge of protection, my Lord. Protect us, God, because we know the earth, the atmosphere can hear. And we are commanding that atmosphere that hear us. You are not going to affect us right now. In the name of Jesus, we know we have got power to tread over scorpions and serpents, Jehovah. And we are treading over those scorpions right now in the name of Jesus. Oh, I plead the blood of Jesus, the blood that speaks better things than the blood of Abel, the blood that speaks better things than covenants that are done in our families, the blood that speaks better things than negative words, Jehovah, that
that are spoken about our lives. So many of us tinotaurirwa masoko Jehovah ekunzi hana chaanokwanisa kuita muupenyu Jehovah, but we are cancelling those in the name of Jesus. Jehovah, we come before your throne even as we want to erase every handwriting of Jezebel in our lives, Jehovah. Tiri kumarabha nezita neropa raJesu, because Mwari takasikwa nemufananidzo wenyu, Jehovah. No one shall dictate our lives, Jehovah, but it can only be you, God, that is going to dictate our lives, Jehovah. We are more than conquerors through Christ who strengthens us, Jehovah. So we are here to conquer, Jehovah, even as we teach each other. Mwari, we are praying that, Jehovah, we keep on teaching each other, Jehovah, and we keep on inhaling this, Jehovah, in the name of Jesus. Baba, tiri kunamata manerano nekutenda muzita nemuropa raJesu, Jehovah. Help us, Jehovah, help us, Jehovah, help us. We are praying for wisdom, Jehovah. We are praying for wisdom that comes from above. We are praying, Jehovah, even for that discernment, Jehovah. To learn to discern, Jehovah, what is wrong and what is right. To learn to discern, Jehovah, to know whether we are in the right company or not, Jehovah. It takes discernment. It takes the Spirit of God. We are praying for the Holy Spirit today, that whoever has been triggered, Jehovah, by this conversation, whoever has been triggered, we know Holy Spirit will come and comfort them, Jehovah. So we are praying for the Holy Spirit to come and comfort them in the name of Jesus, for the Holy Spirit to lead them in the name of Jesus. So we pray, my God, that Jehovah, even as we part our ways, Jehovah, go before us, go with us, and embrace us with your Spirit, my Lord. We pray in the mighty name of Jesus. Amen. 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 Right, Amen. Thank you. thank you very much. Thank you very much for the wonderful topics Thank you, that we my had. diaries. At Thank least you it so was much. fruitful. It was so fruitful. Tamisa zvitoxic zvakawanda tiri palife dzedu panapa. So yeah. Mara kutedza. Exactly. Ndinoti ndakupa namba Ndakusiyirai yayo. homework, ndichauya kuzokubvunzai homework next week. Then ndichakunhonga ndega apa kuti Yes. ndikukwidzai chega usina kurequest. Ndakupai homework. I'll be back my diaries. Thank you so much. Zuva neshe ndozoti murimo imomo munhasi maraini. Tosangana mangwana tinayo live. Do you remember every Sunday we always have a live? But nasa tiri kumaraini. So I thank you diaries. Thank you Tete Chaiwo. Thank you Sismeli. Thank you Ndokubata Excel. Ndakusa uzotarisa WhatsApp yako. Oh yeah, ndaiona. So kana wakutanga mangwana, please just tag us as well. Tiuye kokoko Yeah, mangwana. tell All right. us, would want in I'm just next door. Mangwana tine kuti how to resolve conflict. How to Oh, resolve hey, conflict ndo topic I ya would want mangwana. to see. I would want that one. Guys, How to kwasarigwa resolve mamutu. conflict. Ndingokanda yokanda interestars asikepa 4,000. Muna wokanda Take us, ichiko. itiri next Kwasari. door, ndiri ku North America. Oh, Newe. so you're next door. Ndiri kuChicago, You know that's yeah. not Kavira. Indiri kuChicago, it's 4:33 now. Guys, isaiwo zvene interestars akwane 4,000. Ndakuisira 100. Isai 90. Oh, ayo Isai 100 90. apindayo. Oh, thank you. Right, guys. Bye. We'll see each other tomorrow. Good night. Bye. Goodbye. Bye-bye. Good night, guys.